Right, guys. Hello, guys. Masquera say, guys. How are you, guys? Masquera say, guys. Masquera say, guys. We are eating better 1 hour chat. 1 hour. Eating better 1 hour chat. Guys, hello, Masquera Seiko. Guys, how are you? Hey guys, Masquera Seiko, hesi okay, yes, manangu drain the EP Justina, should say, Catherine, how are you? Rosie, how are you? Amai wangu manjenjenje, Masquera Seiko, Queen B, how are you? Nairis, urimpenyi, taito kutaura kusira nisuru. Pala mnaitondi vunza kuti, Nairis mpenyi, tikatizini sanchambo muni, sikutaka ila kupi. Taitosha ya kuti uripi. Urimpenyu Nairis, unzati mnanufaka torigwa tisingazvizivi usadaro. Unopota uchingoti pamwe makadini sha chero tave muno munyika menyu unongoti makadini ndiri kuAfrica waindida zvisingaiteresi ende waindida ndiri kuAfrica. Ko what changed nayi my sister, my friend? What changed? Hesifi bimbai nashe Cynthia Masivanda Tolakele, how are you? Francisca, how are you? Zviri seiko Tolakele, how are you guys? How are you guys? Tingodedza vamwe tingoti ombijana TV tafamba pane nyaya dati chimbonzwa panapa panyaya iri panapa handitika pane nyaya iri panapa dati chimbonzwa guys nyaya iyi ndakaiona ndikaiteerera ndikati but ndaitoshayiwa time really ndivo vaitondibvunza asi ndivo vaitondibvunza. My Ali, how are you? More boys, more blessing, how are you? Auntie Mighty, Jiri say. Sure, I read this. Love you too, sisters. Dadira Ishavieri, how are you? Esi tete mori say tenda swali naka ngokumirira ikana ndifonera ko muri shwamsa sei na itete. Muku shwamsa sei. Muzachira mutete mugona ngutuko here ni murora ini. Right, Shingai Jiri say. Florence, how are you? Precious Jiri say. My pana, how are you? Na boy chabalala guys ngoti dedza vamwe mushare life guys ngoti dedza vamwe tishare life tifambe nenyaya ishi andisuda kugarisa zvangu nda kungoiti taure tobva taenda 1 hour chaiyo ndobva ndatoinda anditika 1 hour chaiyo ndobva ndatoinda because ndikuda kubika anditika ndakarara saka sindoda kubika ndakurudza futi kurara animaona Memati, how are you? Hanzira chafana pudza sure kuti saka mundifungidze nastingo zvita andika tingo handi 2 minutes tongozvita. Ivan zviri sei Catherine zviri sei Monica zviri sei Stefan Dube mdribo muri sei TJ na my and mom muri sei henyu. Right guys, atangosara mbijana tushikipa 150 to batangotanga kutaura nyaya ndibva ndatanga kutopa nyaya yachona muva mains kwa nyaya yachona. Guys, bikaiti chitaura kani ngatimbotaura ndiri kubika huku yechibhoyi saka ndaiboilisa iri kukwata andiwana iri kukwata huku yechibhoyi ndakukwata sadati huku yechibhoyi kakwata ishi ndobva ndachi naimi huku yechibhoyi yamunobika yaya inoisingaisvika nadoba saka ndachinobikwa sei guys musandiseke ndikutobvunza nemwoyo wese inobikwa sei guys huku yekumushe kuti inongobikwa yakadaro
inobikwa sei isina kana matomatoes kana maonye inobikwa sei kana inobika nerice redovi inobikwa sei yode ndibatsire iwo how do you do that rice yale kuti chicken yechiboy kuti hauise madomasi hauise maonion chichi because in chicken yangu yechiboy inotopisa tozita kasupuke red ndaisa matomatoes neonion ndotoisa kana tuma pepper hanomaona kuyaya yechiboy boy achitikaenda kumusha tinoidya inenge chingori inongosa kuda mafuta nesalt inoitwa sei how do you cook that one guys inoitwa sei inongoiswa salt chete yaya nemafuta inoitwa sei Bedo ndiudzewo recipe bedo ndimboizama yoyo nhasi mukudzei zviri sei matimazura how are you blessed be vibenza right guys pane nyaya pana pandoda kuti timbotaura munoziva nditi kuti pana papa tinoita nyaya dzinoitika mukati meupenyu hwevanhu in our hands on onion chicken stock chete musaisa matomatoes okay ndongoisa onion nechicken stock chete okay. No seasoning, no spices. All right. Saka ndongobika ndobvisa mvura nje. Ndoisa paside ndoisa onion. Mafuta tinoti seisha. Haiwa yemu airfryer isiriyo zverudo. Yemu airfryer isiriyo. Unoiziva huku yechiboy kumusha ndikutaura. Yemu airfryer haisi kumusha kumusha wana airfryer kumusha kugoko kwagutu hakuna ma airfryer kuna magetsi. Kuda kana ndakatiza flour isisiri huku yechiboy yazvo. Kera life abroad. Kera ndo yandiri kutaura kuti iyo iva onion haisiriyo original. Haisiriyo original kuisa onion ndo yandinoita inini. Yekuita maonye nematomatoes haisiriyo original kune yekuti ukaenda kumusha kwambuya wako cheko kwa kitsi ya total kwa butsi ya sara kumashure uko iko kumusha kuya kune huku yekuti inongoboiliwa yoiswa tu mafuta asi chitonaka hamoti inobikwa sei inobikwa futi kumatswana huku yoyo inobikwa futi isi honey top kumatswana inobikwa futi but andisi tunoita sei half teaspoon of flour with water and make it thick, then you don't have to put spices. Yeah, yatambo inenge ndiyo. Yekuti kwatisa kusvika ita soft then isupu yakora. Anzo. Guys, ikangorostiwa ivi kumusha va roast guys. Aiwa guys, to carry my favorite. Guys, munoona zvavakutotaura pa akutondikanganisa guys. I love it thought ndo yandiri kuda iwe mutsai isina maonion isina madomatisi inenge yakachaka brown so kasupu kacho kana kachitona kakikumusha kaya ndo kandiri kuti kanoitwa sei boil it chete salt inosvika pakukora supu yacho munogona kukanga in between moisa to stock cube havaise flour handifungi kuti inoiswa flour ini pano pane machikeni ndichazoiteerera live ndichiona marecipe akandwa pano ndichimbotrya one by one marecipe aiswa apa paflower iyi I don't think it is true anyway hende yekunyaya yedu kana toenda kunoibika tozoona kuti toita tongokwatisa zvamatara izvo tikakwatisa toti tumafuta toti salt tosiya zvakada tomboona zvinoita toisa kana salt supu mbichana toona kuti zvinoita sei hanimaona toikamboisa madomasi neonye nasi timboona kuti zvinoita sei hanzi yaindibikirei ndinoigona right ndichauya if right pane nyaya ndinayo paisi panapa paka vana vari kukomita suicide handisi kuziva isi enji ndakurova handisi kuziva kuti zvinofamba sei guys patoda kuti mboonesana mazuvano vanhu vakawanda mune vana mateenagers havadi kutsiurwa kana makambozvinotisa vana mateenagers havasingadi kutsiurwa handiti maona vano ukamutsiura vana vari kukomita masuicide haminoti munosangana nazvo here kwamuri ndakaona iyo yandoda kuzopulela live video ichi anditi mucomment section imo muna mai vakanyora zvakandirwadza asi vakanyora kuti ndakashayikirwa nemwana wangu nesemunzira iyoyi mushure mekunge ndamutsiura saka vana ava guys iva vava vari kuita 13 14 15 years mweya wokuzviuraya vakawana kupi ende zvakare saka vana havachatsiurwe here zviri kufamba sei a lot of people vabereki vakawanda vari kuchema nevana chema chako nevana kuchema nevana nenyaya yekuti
mwana achakwanisa kutsiurwa. But anyway, regai tichange tanzwa nyaya ishi andika kuti tinyazo ndaisa panikikira ava ndibaba vemwana vakashayikirwa nemwana mwana kuzhura vakasvika pakupererwa chaiko terai nyaya iyi muzwe zvisere andika tozoinda idu kune zveukuleta ngatinzwe nyaya iri important murege kugesa ugadziriro enda kuchikoro saka ndorutini yake mazuva ese saka musi akatomuka akangoita zvaita mazuva ese then after aenda kuchikoro ndofunga ndakazopindawo mukicheni ma12 aniko ndichiti ndibatidze futi moto ndiise mvura yekugeza mukicheni sanova ndakaona anga akagara pacheya pasaidi pemoto papaine kastabhuke futi kakagari pasi sanova ndatokatora vandakagadzika pabeji ndatoisa moto ndodzikisa mvura yadziya I think mahafu aniko iye akabvasvika ndichitodira kuramba ngenoti ndiende kunogeza achitosvika padoo baba maswera sei handiripo zviri sei hapana asvati kwangopinda munombundudza nyaya yefuji yekuti zviri kufamba sei tokatongomira pamusoro patanga kuzanangura ndakaiswa mumwe ndichienda kuchikoro ndatapiwa shamwari yake inge panetsito anobatana achienda kuchikoro yakandisa mumwe makisini akakuisa makisini ndichiita sei tichienda kuchikoro asakotava ifojira iyi yakaswera iri muhomwe mako kuchikoro ukadzoka nayo yazopinda sei mukicheni mumakisini anayo ndazongoisa mumakisini anayo mukicheni karikusini yeshikumbiri asi yakatota mumushure kutadza kuti yatotota mumushure yatozooma but kumashure kutadza kuti pane nhanga achiri kuita fojira makisini aiwa ndakatoipiwa nezuro kati shamwari fojira indoisira ndakambokuta wakuta fojira ukaisa muhomwe inobva heshi ngati fojira ine heshi saka iwe uri kuti zvakafamba sei kufamba sei wakuta fojira yega aiwa handi kuti fojira kudhara handitatu akangondisa mumwe ndo iripo ndatosimudza bhaketi yepatotunamira vamberi achinopinda mumba ini chitopinda mumba chinamukisa andova ndakangoti toni bhegi rapo chivhura bhegi ana mubhegi hamuna mabhuku bhegi mune tumaheti mune t-shirt hamuna anything chino chekuita nechikoro vatatobatana paipo saka iwe enda chikoro unoiteiwo zvakatokikirisana kwaya kikirikikiri kwaya vana munonedzera pasi vandakambononzera pasi ndakaona akaisa foni apa achinena akadai kuwaenda nefoni kuchikoro sei foni kuchagea zvikadza ndandaenda naye kuchikoro kuenda takataurawo kuti iwe unongotaura zvinhu zvako zvese pamba titi ndikuenda nezvakati kuchikoro nhasi ndikuita zvakati kuchikoro just be honest kuenda nefoni kuchikoro sei ndoda kuita sei kandaenda kuti inogadzirwa kuchikoro kwasiyaenda usina mabhuku si namanje nhasi ndatombokurowa vandamubvisa bhutsu ndakaumurwa nebhutsu achivhika-vhika achimurwa nebhutsu achivhika ngati amai ndikanotora shangu panze saka ime ndakabuda panze chinotema shangu iye akabva budawo vatanga kutenderera ari panze inenda iyo shangu aipinda mumba tipedzerani nyaya indamumba mutipedzerani nyaya didi mundirova regereri didi mundirova musandirove ngati aiwa iwe musikanzwa yake kuti ainyanyisa fojira wandinyepera foni wandinyepera mabhuku hauna saka ndinyazoziva kuti nhasi yasenda kuchikoro kunoitei chaizvo indamumba nditazviti vatanga kutendera ari panze ati aurai tiripo vandatisa shamudzi yapavharanda panze ati andichabata vandatopinda mumba vatanga kugesa saka time ndegesa iye akabva pinda mumba ndichibuda unogesa ndamona manya achibuda nepadhoo akatoti usazvinetsa chakubata zvangu ndondwaya tobva tobuda panze ndatochinja chipedza kuchinja akandechokutema muro kugadheni enda kutema muro kugadheni patakanzwa mwasikana wachishedza mavhini uye neheti yangu aivachakatoti mavhini ari kuti mavhini wamutaura kanzi uye aruko vatanga tomudaidza saka anga ari kadistance ndobva angomira vamuti wekuno ukuenda kupi kwari kuendeko varamba achifamba saka akatanga kufamba ndoba ndakatosimudza so ndikati wewe wasunga kuti kudaidzwa here uda kuratidzira uda kuita sei chii chauda kuita ndobva angomira futi akatarisa vatati ndobva totanga kuti kondira unofamba ndodatotema muromo ndabvisa ngatimutarisa pamwe akagara pabridge because ndobva vaimbotamba vari pabridge paya vachitenderera varipo ndobva tabva paya tavhara gadheni ndatoti anochida ndomutarisa pasi pebridge apo ndonoti ari peri pabridge ndasvika pabridge paya ndatarisa ndaona hapana munhu ndaona musikana aitobva kuchikoro but vamusangana mavhiri muroti zvikanzi mavhiri adambomura ndakati still anotongo yakumba akaende vatatoenda kumba utatanga kubika pedza kubika manheru kudya kuma7 asati adzoka saka imufunga kuti ari kupi tichodiscasa mubata pane pari kurira mukupanzwaira mavhiri ndobva anotoenda chete because vana vese nhasi ndobva vari kuenda saka ndobva achatoenda ipapo takapedza kudya tienda tonomutsvaka ipapo atimbomushaya
ati anoizi okay tapedza kudya paya ndatosiyawo chikafu chake kati anozoya chidyawo kana ali auya wataenda unomutsvaga kuya kusvika kuya kuna vafana vari kuungana vari kudaidzana wambonawo mavhineri amavhini atambomuona wamwe kati akapedza kumuona chibva kuchikoro achitaurira nedzimwe boys kuti muzoimontora manheru takuya kufunction atiti hawo airipo manje boys amaona dzakambesa nadzo dzimwe dziri kuenda idzi dzinotoenda kunomutora uzazikanditora mwe mufana panext apo dzinotora iyi obva wazoya kuno ati anosakagati mumiri ndabva ndatsvaga umwe mufana weparai panext anga ari mukati vanga vari samatende vachiridza music vachigochwa kuti ashamwari zviro zvaitwa namavhini kumba tanetsana kumba kunobva angu patapedza muna kubridge uko satifunidza rovhasi achauya kuno kana auya kuno iwe unondisira kobeki kati unondibipa then ndouya plus iwo magara munotongowirirana uyo unokona stufu yaunongoita chiro ndongosvika chimbosvikomuona ari panzvimbo anoitsoke but imugara muri panapa mugara muchiwanikwa ndimashamwari vako achaudzwa nzi vona dhedhi wako ari panapa ari kumutsvaga zvomunogona akungowanda enda anogona kusazokudikira pachena kusvika imi matodi maenda imi chienda kumba achingosvika chiti nzvingobudza ngomana ari panapa that I know it's okay but I don't have to patenda kumba sati uri munzira kuenda kumba ndopata kusangana vakomana vaya vaitaurwa vaya kunzi vaenda kunotora mufana panext ubvadzo vachifura mauvi ndovatatovamirira paya but andinaita kuti vatione takangomira tiri mama mudima kuzonga uri usiku but angomira vatangaona vachifamba vese vachienda mauvi anga asipo vachitaura vachidii vachiseka vachiimba zvavaimba vachidii anati akomana apa vatatobva paya vataenda kumba svika kumba inga raundi ma9 vandatofondera panati mambomuona iri mukomana vanzi hatina kumuona asati auya but mabhururu ake isari kuti ari kuuya obviously iye achatouya saka atikwa kuma11 ndakushaya kufona panhu yanga asingachadairi foni maybe pamwe anga akunakidzwa here akazodaira hameno muma11 kungu kwakazodaira kuti angati komana asandamuona saka tavandatongorara ati noisi rikokweyo obviously komana ndoko achatouya hapana kumwe ndazanga asina kudya apaitwa zvekudya vachimwa drinks nini pambari pafunction ndoti mavhina angamboreikuide saka tazomuka kuseri komana anga asina kudzoka pamba ndopataenda panext week shamwari yakaita kati ndiyakandisa fodya mumwe chichi tapiwa wambonawo mavhinere makamboona iri manenge ati aina ndakumuona but munhu wandakanzwa kuti anga ainaye ndifana umwe anonzi neche ndopanext futi ndobva taenda pamumanext makambomuona here kana hatina kumuona but tangonzwa kuti anzi akauya manheru ndobva taenda kuna neche ndiyatoti mavhindi atinaye manheru but taparadzana kuma3-4 kunze kwakutotanga kutsvuka pataparadzana naye but angobuda achitoti achina ndere chiri kuchikoro ndikati munhu uchagwana mudhara wako anziya kumba akati akumba handisikuenda ndo pataparadzana saka ari kupi tikuziva kuti aenda kupi kana kuti adii saka madam ndopakatoti nhasi Saturday vanoenda kuchikoro ndovatofundira medhini kuchikoro kuti mavhindo zvaakaita nezvakanakara kumba kana auya ikokoko motiudzawo kuti auya because tikufungidzira kuti ndoko auya kuchikoro ikoko vatoti anoisokei ndodza nimchiregeramba muchimutsvaga because yangodhiskasata mbuya veipamba ipapo kamwana kaya vakomana ngwari chiregeramba muchimutsvaga mukomana because ngara muchimutsvaga noramba achikutize since muchifunza kamwana akaenda kuchikoro kana kuti chii munguva zvinezi nekachanduka rikwaka obviously mukomana pane paatori munotomwana hapana hamumbosviki masikati musati mwana but anoisokei saka next vatatira panext vachitoona vanhu vachitotora majoki vachibopa mombe chichi vachitaridza kuti pane kwavarikuda kuenda chindobva taitobva paya tichidzokera pamba chinosvika pamba hatina kumboitana na20-30 minutes vachatoona vafana vaya tatambosangana navo pataibvunza natapiwa kuti mambona mavhiniri vachichagwa mufana panext ipapo vachitana kurara kumba ndobva tatoona auya zvikanzi naikoko mavhini anga akapfeka muzakata sei anga apfeka info and saka pane munhu ataona kumakwenzi amaona achitei akangomira mumakwenzi matadzeri kutaura naye zvikadza tangoti beta toiti kudziye kuti chi ndo tamuona mukomana handi inudi munomuona kana imi madam chienda ipo kuzi ndikaenda ini nagona kuvhunduka karamba achitisa kana mataura naye mimi indozoya zvamundodi totaurana naye todzoka kuti anzi anoizokei ndova ndatisara ndakagara vakafamba vanosvika pana naije paya ndopa ndakabva ndakudaidzwa nzapo chiuyai vandatosimba ndatotanga kundoterawo ndiri mashure mbichana
saka avari pamberi vachitoenda wangatori kumberi kwangu ini tiri kumashure ndopa ndikuzosvika pamba pemufana uyo waipo pamumba ndiona vanhu vese vari pamba paya vari kubuda vamwe vari kuchema vamwe vari kutaridza mafesi avo vakasuwa vari kungozungudza kochii zvikanzi mwana aita sei ngati kumwana aita sei kudii zvikanzi vhiya munhu aita mwana ndopa ndikunditaridza kuona munhu ari koyo andaiona from a distance uyo akarembera pamutu fautoenda kuenda kusvika kwakona komuna vari kuchisika netai kuchikoro sorry naida kusama kutaridzai mwana I think I could naida kusama kutaridzai mwana mbijana pamberi vachitoenda wangatori kumberi kwangu ini tiri kumashure ndopa ndikuzosvika pamba pemufana uyo waipo pamumba ndiona vanhu vese vari pamba paya vari kubuda vamwe vari kuchema vamwe vari kutaridza mafesi avo vakasuwa vari kungozungudza kochii zvikanzi mwana aita sei ngati kumwana aita sei kudii zvikanzi vhiya munhu aita mwana ndopa ndikunditaridza kuona munhu ari koyo andaiona from a distance uyo akarembera pamutu fautoenda kuenda kusvika kwakona mwana muri kumona andi muri kuona komuna vari kuchisika netai kuchikoro I think I could have resorted zvataingogara tichingoita mazuva ese dialogue because mazuva ese kana tingopana namaoni chakurova gara apa una chamwe zvauri kuita izvi zvazviite soni chakubata chakurova chete I think maybe data daita that way maybe tisina kuzosvika madetosa akasvika but atitone mamwe maincidents ekuti aitomututa mabed chaiyo ekutodarinzezvo but angasingamboiti mareactions ekuti unoona kuti munhu abatikana nazvo steregere kana kuti chii but this incident if we could reverse I think nyaya dzataitomuda dzingotaurana that could be the best nemasiblings ake vanhu haana kutowirirana zvokuti mukatorova umwe wake mumwe wacho aripo vese vanopedzisira kuchema vanhu vaitowirirana zvokuti chero iye maufini akaona muchinetsana nasisi wacho iye achitoona avaitopedzisira makutoona zvatotoita zvitoriro asi kumafana havafana vemaraina aisvika chibaba anga asingadi zvekujeerirwa zvite munhu anorova zvokuti vafana vese vaitoziva kana kupuraimary vaitoziva kuti maufini ndiye anorova chikoro chisi anga asingadi zvekujeerirwa nyaya dzake dzese dzaitopirira mufight zvokuti itori nyaya yaitogara pasi nguva yakareba kusarwe nevanhu kusarove vana vevanhu because mariponza yangoya mavhini arwanasi mavhini azorwana ningi mavhini arwana ningi zvokuti atime iyoyo nyaya yekuti tata kutongoramba tichidi tasingachanetsani tata kutoita nyaya yekugara tichingotaura zvokuti even paakatonetsana futi nemumwe mwana wechikoro muholiday yaApril takatogara pasi atatomborovana even akaita zvaakazoita zvokupwanya foni yake akadiki takangotaurirana chiti what exactly zvakaitika nezvokuti vaitraina kuenda kunopefoma kuindependence yaitwa muranda saka maschools ari surrounding ndo anga ine vana vakanokemba vaizonopefoma kuindependence saka Marvin semwana wemusic wedance angatoripo saka vaidzidziswa marimba music kwaya chichi saka anzi nyaya yakatangira pamarimba vairidza marimba ndobva Marvin asvika pasvoti asvikobvutirwa ma6 ekuridza marimba ndobva watanga kunetsana nemufana uyo kuvhutira marimba chichi zvanzaiwa ndakuzwa chimbobva ipapo nembodidza inini marimba asi kwaunondidzinga pamarimba ndiye kumba kwenyere ndobva wanetsana Marvin ndobva arohwa handizvozivi vakaita fight here but akarohwa zvakamubohwa ndobva angoti ichazvona saka kumadhomu kwavaigara akangotaimira vanhu vari kumasesheni yembadzokera kumadhomu ndobva atora dombo apwanya screen izi nefoni ndobva atodzokera uya izoenda kudoma achinoona foni yapwanyika achinoripota kumatichers kuti ndozvaitika ndobva watanga kutresa nyaya iyayo adzi bati Marvin aonekwa achibva kumadhomu ende Marvin aambonetsa nengomana uyo akamudza kuti chinhu chazvoona saka ndobva nyaya investigatewa kusvika iye azobvuma kuti ndaipwanya foni iyoyo tikatoitengeswa foni iyo right
handi muri kunzwa pana panyaya dzinogwadza gaisi nyaya dzevana kana unavo vana mateenagers ameno kuti muri kuzvionawo sei munozviona sei asi mukanyatsotarisa gaisi panyaya dzevana idzi muri kuona matresi mwana uyu anotonzi akatomboita iyo yekunzi akatombopwanya foni yemumwe munhu handimaona ende aitonzi anorova chikoro chese handimaona zvimwe zvinhu tinge titozvitora hedu dambe sevabereki maybe we see but vabereki tinge singazivi chinozosvika kupi anenge adori mared flex waya handimaona ekuti mwana maybe ameno but mwana uyu wakamutarisa anga aitonzwa boarding nevabereki vake amwana aidza kuboarding ende ari mwana adza kuboarding mwana baba vake mukona ndevechidiki guys anenge atori kuma early 40s baba ndevechidiki so mwana aitochengetwa zvakanaka aitove akatogara zvakanaka asi ndofunga vanhu vakangodzera kuti tinoda kunodi kuti life yedu tinoti chero musha wavo chaichoita kuti musha wakatorongeka wakanaka unodori nejurawo uri musha handimaona so kura kuti pane zvandizivi kuti tingati chichikuitika pavana kuzvura yemazuva ano guys vabereki vakutosha kutsiura vana takutosha kutsiura mwana kuti isadai so because vana ava vakuziva kuti vanozvisungirira pane chinhu chandakaudzwa chimwe chinhu wani ndakanzi nomwe munhu unofa kupota muchisa foni nyaya dzevana dzefoni handimaona mafoni aya hanzi vana vane magroups avanopinda kana muchirangarira ndoda kunyatsokuita inchikupai referral handika I want to give you a referral so that you can think like about something that I said mazuva apfuura mazuva iwanaya ndiri kubva kungokudzai kuti guys social media yaipa guys pasocial media pazara macouts pasocial media pazara satanism but hatizvioni all in the name of entertainment right this is what is happening pasocial media vabereki zvimwe zvinhu zvamusiri kuziva zviri kuitwa nevana kuri kunzi from what I heard kuri kunzi mwana ushu vana ava antika pamasocial media platforms apa vane vana vanosangana navo pamasocial media platforms apa vane vana vanosangana navo kamuchida kunoti mwana haumutsiuri iti ndipe foni yako kumwana kana chinye pabereki taura ichokwadi iti ndipe foni yako uone kuti anogona kuzviurayira kuti wati ndipe foni yako anogona kuzviurayira password iri pamafoni evana password pafoni pevana unoita kuvhunduka kuti password munhu uyu anoirangarira password inenge yakaita kudrowa zvokuti unonyanyisa kuti zviri kufamba sei password inofamba sei saka hanzi zvavanoita vana pamagroup apa vanocoordinata pakusangana kwako vanoita vanocoordinata haminoti kune magroups avanojoina here kana kuti vanongosangana kana zvinofamba sei I don't know vanotocoordinata nakuudzana kuti right toda kumbodai vanotoudzana chiri chikwata uyu ari kunetsa iwe kumba kwako uyu ari kunetsa iwe kumba kwake uyu ari kunetsa iwe you might find kuti kana ari mwana anga arikuita zvesocial media zvefoni mwana uyu kumagroups kwacho kwakaita musi wesuicide iwoyo anogona kuva sinanzi vanogona kucommita suicide vari 6 one day vari 6 one day kuti we are going to commit suicide tonight nguva dza11 o'clock manero munhu wese foni kwanzi vanotopana namacodes ekuti imi muchero kumata foni mwana you won't know anything mungoti hameno zviri kunyorwa handimaona ari macodes ekuti varipo kana kuti vabuda takuchitanga go let's on max get ready go vochita zvanoita umwe ari kufa kunoku umwe ari kufa kuZimbabwe umwe ari kufa kuAmerica mumagroup manenge vari vanotocoordinata vari 6 unfortunately hamuzozizvo kuti kuno umwe mwana afa kuAmerica because ndo kune imwe nyika handimaona but they are coordinating pamasocial media platforms vana ava ndo pari kujoina zvese kana ndichikuudzai kuti kana mukaona vanhu vakuru cheche vachipinda muzvinhu zvesatanism vasingazivi chiimagina mwana mudiki ane 10 years ane 11 ane 12 ane 13 ane 14 15 pfungwa sedzanyatsokura anoita sei kwavari suicide haivhunduki iwe pacho zvakukazvibvunza kuti suicide right now unonzwa kuvhunduka kuti kuzviuraya handiwaona but vana ava vanototora bait yekuti ndikuda kuzviuraya nhasi vamwe ndevaya vanozvicheka vaya kutora kuzvicheka kudaro toza kuti bangarira kubaya ka right hanzi namai pane game inonzi Roblox muitsvage mwana wangu aive nayo inokommunicate ne more than 100 friends a lot pagame iroro handiti muri kuona tisingasivi paunoenda pafoni yemwana foni yakazara maapp kuti unoti maapp yerudzi unenge usingazivi kuti maapp yerudzi unenge uchingoti maapp handi kune maapp akawanda ndakungobuda mazano unenge uchoti zvinotenga tifollowana nemaapp yese ere handimaona unenge usingazivi hanzi zviri kuno kuti ku-UK zvema kana zviri ku-UK maisisa nekuZimbabwe zvacho zvatoveko ufunge bamnini nokuti vana vacho kuZimbabwe tasaone suicide yoyo yamutu yeku-UK nekuZimbabwe kuAfrica yaveko they are doing the same in South Africa Zimbabwe they are doing exactly the same suicide rate yevana nevarume it's high handimozviziva
suicide yevana nevarume isimacha kudhara taiza kuti vakadzi ndo vanozviuraya guys munobvumirana neni ndofunga mozviziva kudhara vakadzi because tine mwoyo iri fragile time mukadzi aita kaurigwa chako chini amwa mushongo wemakosho mushongo wemakonzo wakamboti manoroloni akambotonga vakadzi ndo vaizviuraya but this time varume nevana anoitamba imiwoyo antimaona varume nevana ndo vari kuzviuraya wese the rate itori pamusoro so paya panonzi ngatasei mafoni evana vedu onai vabereka vababa vavakusara vachizori pamwe denda ndakangorega kumurova musuya nebhutsu pamwe denda but vaitsiura mwana havana kuziva kuti pakutsiura mwana kwavari kuita uko mwana atopindura dzimwe pfungwa dzekuti ndoda unozviuraya because ndatsiurigwei saka baba vakaona chigushani che4 mwana we14 years chigushani chitodza chasvutwa manje ndo chaakafira mandibvunzirei kuti ndiani ari kusvuta ende mandibvunzirei kuti mubhegi rangu rekuchikoro hamuna kana mabhuku mune chiheti chirimo nejaketi mandibvunzirei izvozvo ndobva vanoti zvina kunozviuraya saka vana votsi havachatsiurwa here guys pofambiswa sei panyaya yevana pada zviri kumba kwenyu vasikana idzi nyaya dzakadai dziri very sensitive inyaya dzekuti vabereki ndepekuti panotaurwa pamunongoteererawo mopota muchingodongorerawo kwenyu kuti zvakamira sei kusera nezuro ndandakagara pasi negirls dzangu dzepano mukuru handinyanyi kumutyira because akutopinda mu18 haimona saka ndingoona matamwari kuti ngaapinde mu18 macho at least pfungwa ndikuona kuti pfungwa dzaavhurika dzemukuru uyu pfungwa dzaavhurika manje akunyatsoziva zvakaipa because pakuita conversation papa unotonyatsoona zvinhu zvaanokomenda kuti akugona kukomenta hanimona unlike kudhara ende iko ndochero kamuudza chini kudhara unoi waisigwa muromo mumino iko zvinonyatsokuona kuti chero zvimwe zvaningosina kuti anotowana zvatoitwa unoona pfungwa kuona kuti maturity yavepo handotokudza kuti apa ndazodai ndadai because zvakadai maturity kaipo but uyu muduku uyu ane 11 uyu nezuro daitotara takagara pasi tichitaura nyaya yekuti iwewe chimbondiudza kuti une mwedzi chete mwedzi maybe 2 months wapinda muno ukaenda kuchikoro wakatanga kuenda kuchikoro vakutonovhara iwe ukaita mudziro uri kuchikoro chimbondiudza kuti mafriends esaya wakamawana sei wakamawanepi guys munhu ane mafriends yei ane mafriends handiziva kuti vanhu vekuno vanozvigona sei vanozviita sei but inini handakuzvifarira ndakabva ndatozvishora ndakabva ndatongovaudza point blank akatsamwa akafuta zvaanga asingaiti ndiye mwana anyanya zvototeerera but ndatoona kuti matove nekamwe kahu pama 2 minutes anzozidzi because ari kuswera nevana vave muno unotoona baba baba vacho vanotouya vana baba vanotouya nevana vavo varungu vomisa mota kutodropa mwana ini mubereki wemwana uyu havandizivi handiziviwo guys kuti kuuk zvinhu zvinofamba sei ini havandizivi kasanta free yekudhirivhara mwana wavo pagedhi apa kukana pachigara psychopathy pano mwana woswera ari pano kana kuti iye changu ichi ndiye ndisipoka tese ndinadzidza chete tisipo kana dhidhi vachishandira muno pano pamba dzimwe nguva vanenge vakazvivharira vari muno hanimona palepo vakatovhara dhoo havai zvinenge zvichiitika kuva vanenge vasingazivi anongotongorayira sochena kana kusairi message kuti shamwari yangu nadhidha chaukuya kuzonditora ndevamwe havari different mota yotomira apa kwainda mwana nandizivi vanoti handivazivi handina kubatikana zvakanaka guys handina kusununguka saka ndakazotaimira kuti baba vandei vachiuya pana pachibudisa mwana ndobva ndava approach ndobva ndati makadini nechiro ndovechiro ndobva ndataura navo chikanzi ndimi ndikati honai because mwana uyu anga kuita zvokuisa pressure zvokuti I want to go to have a sleep off ndikati kutanga rini kuita zvama sleep off paupenyu hwenyu kusvika mukure kudai makamboita sleep off kumba kwavanhu ndoita zvama sleep off indakakuzati I don't mind your friends to come and sleep off but zvokuti muende kuma sleep off to me it's a no ini ndiudziwa makambotora wachiita sleep off ndimondiudza shamwari yangu wani yamunoziva akatadza kutaura ndikati saka mafriends esaya yaruka unomawana kupi mafriends aya unomawana kupi mafriends aya ende unenge wamawana nguva ai ende wati pamunobuda pepa muchiti muri kuenda kumo muchina nokuti panoenda kumo apa handi ainotidzi kuti manje akamboya zvinzara zvevana izvi zvekuisa zvimanzara zvimachichii zvevanawo vari kukurawo izvo zvatina problem zvokuti takabva neko hanimona ndikatina ndakupa mari ini kana uchienda kumudzi mungandokupa ka 10 pounds chaiko handika kuti unosvise munhu anenge achifamba neshamwari dzake dzinenge dzine mari usazongofilawo out of place handika ndopowo chi 10 plus ane card ane chikadhi chake chekurevolt handimozati 11 years akwanisi kuitigwa account saka akavhurirwa chikadhi chake chekurevolt
chaanacho avhurigwa chake chekurevolt ndobva masavings ake ekusa yuko achaingopota chisa every month aya ndobva yangokonvhetwa yakatobuda itori kuma 300 and something pounds handika ndobva yangokonvhetwa ndobva vamisira muchikadhi ichocho chaitakavhura ichocho ndobva vatomuwedzerera imwe mari vakati chikadhi ichi tikukupa kuti wakuenda kuchikoro kugrade 7 handiti unenge uchida dzimwe nguva usida kuenda nelunch box uda kutengawo something kuchikoro unenge ushandisa 5 pounds chete kana 2 pounds kana 3 pounds kwete kuti every day ende kadhi chaiti tichasara naro tokupa kadhi Friday yega yega ndopano kuti zvispoila pamwe pese kadhi rinenge richi Nationwide Bank, you can open account. Oh, okay. I didn't know. Takambozama kumwe vakaramba chiramba chiti mudiki. Alright, takatadzovra revolt ichocho. Tikati unongozenda Friday cheti ndipo paunopiwa chikadhi chako ichi wotenga uzvinoita mwana kana uchida kutenga kuti akishongana tukudini handiti. Saka iwe unongosina mari. Saka zvinzara izvi uri kuzvitenga nei? Zvikanzi shamwari yangu iyo vana vachiva vanopiwa kana ma40 pounds panenge vachinda kumatauni kati inangu handizvikwanisi zvo 40 pounds kukupa kuti handingazvikwanisi because zvatongotanga kudai if unoita 40 pounds tinoiwanepi 40 pounds kuti tikupe uchi isati ngazvikwanisi chiki varongwava umwe musindazoona pauya muAsia handiti umwe musindazoona pauya kwai kuda mwana wemuNigerian handichika indoziva muzimba wandakati uyu ndosununguka kuti udinako uinda anytime kunotamba chero ukatoenda kudropa kana ndipo ndinokukandako nokuti mai vacho ndinovaziva vandika vabereki vacho ndinovaziva plus masimba vanhu vane vabereki vamwe vachitsurawo vana saka taitogara pasi kusora zochitaura nyaya yekuti inini handisi comfortable nenyaya dzeshamwari dzacho dzawaita and can you please you can add dinner plan zvino ndakaita izvozvo ana pane pekuti unenge usingadi kuti uite kunge kupa mwana mutemo wokutsikirira stereki musi ndikachida kubuda uraiti neshamwari ati hauvarambidze vana vemunandi kuti vatendererewo mutaundi paya wabhadhira kuchikoro dina iroro arikuda kutenderera vamwe vana kuchikoro mwana uvamotenga slash squash mwana akangotarisa hachizobudi handi unenge uchitisa mwana responsibility kuti ndinenge ndichiona because chiaccount chacho wakavhurigwa ichi chine star rangu saka every activity apia chiri pafoni pangu ndiye ndichiona kuti waswipe mari yakati wadai kudzidzisa mwana kuti akwanise kuti ave responsible ndichatoitawo zvenational ndinasingazvizivi mufungi matoita henyu aiwa kune sanda vanoramba sandanda iyo inochi sanda vanoramba iyo ndakatoenda kuvanoramba ndokwakavhura shakira akavhura ikoko but uyu mwana uyu pandakangoti 10 11 vakaramba vakazviramba so guys unotoona kuti uchitaura anenge achitoti zvekuti saka ndakabvunzwa kuti so are you saying kuti I'm not allowed to have friends ndomubvunzo wandakabvunzwa ndobva ndati okay ina handisi kutsaita mafriends but mafriends andaona pana panosvika kana 8 kana 10 chaiko unomadindei ende wamawana kupi so ndakabva ndafunga nyaya yemwe wedu uya akauya nenyaya yemwana wake pana ndobva ndamufonera kusiko takagara taita girls talk and ndobva ndamufonera ndobva ndati shamwari so ndakufonera nguva dzinoidzi kuma 9 ndokumbura kuti nditsanangurirawo ndine vana panapa chimbotsaura nevana vako ava nyaya yemwana wako zvikanzi alright ndobva ndasafoni palaudi ndobva vatsanangurira exactly nemwene muzvakaitika zvese pamwana wake musikana uya kwakaita kumutoro kwakaita achibva kuZimbabwe aine 14 years anambotanga kupedza gore munomu pasina gore angatohuka apo nemanigerians akutosigwa mari dzedze yamakaunti akutodiya atove rude atove bully iko zvino ari kugara mustreet mai vakanosvika pakunotora peace order yemwana avashungurudza nyaya imoiziva vakayokatara panapa avashungurudza mwana wavo vakatoka kuZimbabwe ane 14 years mai vane 23 years vari muno vakanotora peace order kuti mwana handichaisiva vakasi kuti handichadi mwana kuti mwana uyu adzoke pamba pangu because anga akuita zvozvo kuti zvichahwisiki pamba handimaona vakasvika pakuti ngaaende zvake iko zvino ari kungombeya mwana uyu ndofunga veku16 17 ari kungombeya mwana mukana mubereki osvika pakuti daro mai votanga vachasungwa nemapurisa chiyakomba chiti vakangotsiura vodedzegwa mapurisa vangotsiura mapurisa otouya social service yanga yakutopindira kusvika mai vati alright ngachindake kana toda kumutora mutore akavatsanangurira zvose mukuru ndakaona ati zii andiona akati mama ndikati yes ndobvatumira picture akati ushu mwana wangu beautiful lady but right now she's in the street ndo mari ini mai ndakasvika pakuti ndinewo mwana mudiki ndichapolotigwa mwana mudiki so zviri nani kuti ichi arongombeya ndisiye zvangu so muri kuona guys pandiri kuti pane vana apa we have to be very much careful izvozvi ihondo ndikati tione foni yako mudiki uyu mukuru anogona tokupa hana problem foni mudiki anotori nehondo kuti foni ndikupei foni yangu anokudza atotanga kuti my phone is my private
I deserve my prayer. Guys, kana iri mutemo yacho yeku-UK ininika ndati ndimboyawo nditotaura pano nenyaya yemwana because ndayatsokufunga kuti anzi they are not allowed to go to town after school. Handisati ndaziva Marilyn Horite. Asika remember kuti isusu tinoshanda Marilyn ndofunga kana uri unonyatsa kuchihwisisa tinoshanda long shifts 14 hours handika uriko kubasa totenda Mwari handiti unenge usineyo kuti ndikutsvaga mari saka zvese zvinoitika dhereseka anogona kuti yobvisa inform wotoinda odzoka usati wauya iwe haungazivi. Ndosaka ndati tichiona zvakadai vana vachizviuraya totya here kucommunicata nevana because yatori high school kai sinawo high school yakuenda nesoro ndakati okay zvatakuita ndezvekudai so kana tikaita 1 ndikupai 2 months iwe ikaramba yakadai so Africa beki takaenda 11 patika boy blessing takucha nyaya dzekuti vanhu vanozviuraya because anototaura nyaya dzekuti kwai kuningi committed suicide zvatandisingafungi kuti mwana yanozviziva. Saka muchona chigara ndiri pamunamato masivano vedu we ndiri kugara ndiripo pamunangano ane 11 ndiri kugara ndiripo pamunamato ndakabuda kana muma WhatsApp group chakuti I need to go on a spiritual journey yekuti zvimwe zvese ndinogona kuignora but when it comes pavana Mwari nyadzisai Satani Mwari pindirai ndakugara ndiri pamafasting pamunamato nokuti ini ndogara ndingazvigoni anozvigona ndimwari nokuti kuti tichatsiura tichionawo futi nyaya dzakadai dzichibuda dzekuti mwana anotsiurwa kunzi chigushani 14 years chigushani che14 mwana baba ari kudedzwa kuti mwana kudzoka vakudedzwa mwana akarembera pamba peshamwari. Ari kudedzwa akarembera pamba peshamwari. Handisi munoona. So Anna zvizvo zvatinotaura vabereki. So papa vandozoti saka ndinoti mubereki unenge uri pakati pachandoziva nchekuti vabereki vakawanda because tiri kumagurupu uku unoona vabereki vachitaura kumagurupu unoona vabereki vachitotaura kuti vedu vana kuchura kwachitoto chikaka because anozviuraya. Primary yatopedza yakangoita mwedzi iya kuti kusekondari ndingoti Mwari amen ndakungoisa kuna maoko aMwari kuti Mwari ndimoziva ndikuseka zuro pandipo takanga tine hard talk chaiyo girls talk chairi hard ndichibvunza mvunzo kuti ndoda kutombondudza mwanangu ndichibva kuessay ndakabvirei takaita talk tiri kuessay yuko takagara pasi tikataura handiti what happened that ndikudzosere kumasure chii chakaitika vakataura ndikati ndakazouya kuno kurini zvikanzi January ndikati ndaifanwa kuenda kwauya rini zvikanzi October ndikati nemhaka iyi ndakadhirika zvikanzi manga musingasadima kuti ndidande ndikati chii chakaitika kuti ndizouya hamuna kutaka kuita mapressure kuti mama mukazodai mukataka kutipa zvima emotional whatever zvisina nebasa rese mukazodii mukadini anditi hamuna kudaro ndikakusvika ndauya pekutanga ndakakuzenga pekutanga guys uye iuyu mudiki uyu nenyaya rimwe kune mamwe kunonzi chiko fomu racho mamwe mafomu anofiliwa so nemasocial workers pekutanga ndakuzenga tatombodhinaiwa visa iye pekutanga because paidiwa bepa iro fomu iroro tisingazazivi kuti social worker uyu ari kupi hanimaona ndifatasitanga kumutsva akatomborai mukokutanga pakaitawo akaita mari rachidza kuramba kudya ari kudini inyaya kuno kusvika nangoti woraiti ndikaiti tsvage akatsvaga ndakakuzenga tinamba ndiyakadziwana ndimuziva tikudzai paya kuti tatoto give up ndakuti tinda kutodzokera kuAfrica because zvinogobetsera inini what I did I made a very bold decision kuti ndikuitira vana ava kuti vauye vaite upenyu hwavo nokuti chokwadi chiri kunoda kudza ichokwadi guys pamberi paMwari kune vari kuAfrica kana waita decision kuuya kunoku pavana kune advantage hombesa 90% yeadvantage kuvana 10% ndio disadvantage senge idzodzi idzi dzekuti mwana akabvira kanganisika apinda kana kuti muzvinhu zvemadrugs kana kuti muzvinhu zvechii kana kuti muzvinhu zvechii patokanganisika andimurikona but 90% kunoku kumwana chero mwana wako unoti kwanzi slow learner kunoku ashai basa
vanotodhila naye vagomupa basa rinoendana naye. Life dzevana kuno kudzingori right. So pavana unenge wapa vana vako rifa risingaperi. Ndoda kudza ichokwadi kazi handinamboya kuzokunyeperera ndikunyeperi. Pavana unenge wapa vana vako life, the best life ever. Chero iwe mberi ukazofunga kuti ndakudzokera zvangu kuAfrica ka unoziva kuti vana vako kana vakura vakuziva vachiziva zvavanoita vachiziva zvavakafambira chako chako vanosara vakaexcel in life. They will excel in life because they know yes holy Christians alright uzotaura nekusei vandogozva kuti makadzi tacho chichocho ndonowatsvaka ndomawana pai hanimaona vanoexcela zvechokwadi because kunoku mwana wese hakuna chinonzi dofo mwana hakuna chinonzi mwana wese ane pake paanotokwana. Hakuna mwana anonzi dofo azonzi azondai zvezvo kunzi hakuna. Handinoona saka pavana it will be best. Asi 10% ndiyo kuti unotota soja remunamato. Soja remunamato rekuti wakutomira ndichakuedha marinda. Unotomira pamunamato rekuti ukangoti pukunyuke ichete. Exactly anita vakamira panzvimbo chekuziva focus zvavakafambira vanoenda kumberi kokumberi zvokuti ndinodzokera kuAfrica ndakafara zati amen. Ini ndakuchinofokasana nemujara wangu zviri kuda takuchinda takunotsvaga musho wedu kunogara tichiite ndizvo maproject edu kurima chidini tiripo tatachimbiraka. Unoona kana kuti tinenge tato wepamba pedu isusu tine properties kadzimba titagara pane imba yedu anoti kuS kana kuti kuZimbabwe tagara pasi tichidla zvedu tiripo takagara. Who knows? Ivo vachizati kunoku vari kuita zvavari kuita. Handi muri kuona. But handizivi guys kwai kune makadetsi. Ini ndinongoyaona iwo timbona pane mwanyora kuti anzi ndichatsvaga makadetsi pana tine ndingungisika nemwana rikainimbo edha vaberekiwo timboyawo tionesani kuti zvinototsura sei nokuti vana vacho vari kufa toita sei. Yes dear. Hey mommy, it's Hazel. What do you say? Mushe zviri sei? Ndiri right hangu. I just wanted to speak na experience. Obviously, mune vana venyu ma teenagers vari muno. And I'm sure kuti she's going into year 7, isn't she? Muna September. Do you know when I was going into year 7? You know, Mama used to work a lot. Do you know why sends a lot? Do you know with her working a lot, Kumba Mama Masipo or not spending a lot of time? I ended up spending a lot of time in Zangu. And do you know through all of that? Yes, Mama thought Kujuzwani kwenda kubasa. She's giving me a better life. But she's not giving me a better life. Guess who's giving me a better life? The streets. Your friends. My friends. I started smoking year 7. I started smoking cigarettes year 7. Year 7, don't let the next get to it. Yes, year 7 I was smoking cigarettes. Yeah. Apparently I couldn't do no more, but the reason why I'm speaking like because I came and I went in 5 years. So by year 7 I was smoking. Mama I got excluded from Kuchkoro year 8 the first time. Munoza kuti zvoni ndongo nenda uchikoro kunokaturowe. The only thing they will say is, oh, tunokupa detention, or we're calling your parents. And I ended up learning kuti okay, I'll change number mama, and they won't be able to speak on our mama. There's so much that can happen. But the advice that I can give you, Mamika, is I know you want money, but money will not give you what your children need. You need to spend a lot of time. That's one thing. And that's one thing I can say to all the parents. I know kuti married to know that. Number 2, you have to listen. Because kuchikoro kuna stress. Kuchikoro we're learning a lot of things. We learn so much. We're learning about different cultures. In year 7, I'm learning about boyfriends. They're teaching me things, but they're telling me a lot of things. Mama, at 14 years old, at 14 years old, I hope my mom's not here listening to this. At 14 years old, I got fingered in a graveyard. At 14 years old, you understand? Don't get me wrong. My mom was doing everything, right? No, we are learning. Yeah, this was but needed. Yes. I was still able to go out and do those things and still come home. You can give me a time. I'm not going to do that. I'm not going to do that. Say. You have to really be grounded with 1 hour. Otherwise, you end up having the likes of somebody like me. And by the time I was 17, 18, Mama, I was a rebel. It's only taking me time now to starting to calm down and everything. I did everything that you can think of. Yeah.
you know, kuchikoro ndaita kurwa, munozwa ndaita kurwa kuchikoro ndochase, that's the time yekuti zvoni even mama ako yakuchikoro ndaituka fuck off mata dzenyu and everything. Because I know that you, because here they've told me you cannot do anything to me. You hit me, social services, I'll go to care home. But don't worry, me, I live with my auntie, I live with this person, I live with this person. So you get, I don't know. I don't wanna make it sound kunge. I know a lot, but yeah, I want to speak from my experience, and I want to speak. Yes. If I could go back for my mom, you would change a lot. say, and I would say, mama, msenda kubasa mari yese yeah. Mtintenga zvandinofarira. It's not enough. Sometimes I want you to be with me, just to chill with me, because okay, you've got Anand and Kelly, is it Kelly? The Shakira, the older one, the younger one. Kelly. The young one is going into year 7. She's going to enter boys and girls school. She's going to learn about Mbanje. Break time, kuno put Mbanje. Lunch time, kuno put Mbanje. Year 7, yes, I have rooms of Kubuda E. Mama, they take some cigarettes, a 50p, my single cigarettes. I used to sell them. I used to bank off school. That's what they call it, bank off school. Top would that Twitter say, Tino Kisana, $10 McDonald's. The times, the money I'm getting per year. But the more you're strict to us, the more you're giving me, I'm gonna be able to, I'm gonna be able to. Ask the Google PC say. That's right. But the more you're strict, the more you're strict to me, and I'm going to find different ways. Do you know, Kudijoni? I used to smoke cigarettes, like I've said it from like year 7. Now I've gone into vaping. I see everybody wako vapor. Do you know, Kudijoni? I can go into a shop and take a vape. I don't even vape and don't take a. They don't even ask me for ID. I look younger than my age, but they don't ask me for ID. Mama, do you know, Kudijoni? Okay, my teachers. Sometimes I'll go into school. We're not about homework and everything. I'm not even bothered about that. We are doing our own thing. Tirimu lesson. We're learning up. We're doing our own thing. Is it that we're doing our own TikTok? We're talking about our own things. We're not learning a lot. Sorry, Mama. Sorry, no, but I'll rather you know. So at least you can catch those early signs. Yeah. At least Shakira is now mature. She's a bit mature and she's a bit older now. No, see, that one, and no problem. I don't have a problem at all now. But this but remember, I once had a problem as well. But yes. yeah, I think it was the phase. Yes. And Mm. Mama, do you know? Okay, we are going to year 7. And remember, year 7, year 7, year 11. So when 11 years, then 15 years. They're all where did you go to school? I went to school in Hackney, in London. When I'm 11 years, then 15 years. They're all joining together through break time, through lunchtime. What are they learning? Remember, Varungu, they'll be like, my mom doesn't mind. I smoke weed all the time. My mom don't mind. I have to come to school high. My mom does it all the time. Because 3/4 of Varungu watch, wanna put on banje. 3/4 of the people watch, wanna take my drugs. Mama, I went. If I could go back, like I've said, if I could go back, I would say, Kudijoni, Mama Vanguka, she shouldn't have gone to work as much as she did. She should not have gone to work as much as she did. I remember there's a day, Panem Komana Akauraiwa, outside Pachkoro Pedu. We were there. We watched it happening. And we were even part of it. But if I could go back, Mama, my mom should have been more. She should have been able to, I know you need money rent, money bills, but the streets, I can clearly tell you that the streets raised me before my mom raised me. I know more about the streets than I knew about a relationship with my mom at that time. Because my mom wanted the best for me, and she thought the best for me was going to work, but that's not the case. I don't know if sorry guys, maybe that I was really wrong and everything else, but I just you don't know what you have done. You don't know what you have done. Our life experiences.
you know. Yes, in ndogara I always say my history panapa kuti ndichikura handiti ndaidai nchitiza akumba nchitijamba mawindo tichienda ndogara ndichara history yekukura kwatakaitawo panapa. But remember it was a totally different generation. That atinambovira takatomboziva pfungwa dzokuti vanhu tozviuraya kana kudini tani zviriko mazuva ano handiona. But this ende tichikura tisiko kusina kana vana vhepi ivava handiona. But this now wavhura maso evanhu vakawanda because zvinhu zvoita tisingatangi kutoziva aiwa ndina problem yangu yekugata most of the times ndinavo kumba I don't have a problem with that. And musangoita kumba mama musangoita kumba budai navo muchimbofa. I know sometimes they're getting at that age because they want to spend time with their friends. And there's a lot of people that said about sleepovers. I was fortunate enough because I lived on an estate, so I was able to always go on sleepovers. But the rest of my friends and everybody, like family, young just growing up, they're not allowed to go on sleepovers because anything can happen on sleepovers. In those sleepovers, a lot happened. I learned a lot. Mama, I watched my first porn video at the age of 13 years old, a Chinese porn video at the age of 13 years old. I could tell what a porn physical. I saw it at 13 years because I was at a sleepover, because I was able to go there. I was able, Mama, I saw things, I did things. I lost my virginity at 16 years old, but I had friends that lost my virginity at an earlier age. One of my friends got pregnant at 14 years old. 14 years of age. Tiri kuchikoro. Tichenda ikoko kuma sleepovers zedu. But sometimes imukatiramisa kuenda kuma sleepovers ikoko andika. Pamafoni pedu tenta kutane shangwa zedu. Oh, she doesn't want this woman, this stupid bitch, she's doing this. And we'll be hating you for it. But it's better. Kuti utsiure zvese either ndichavengwa kana kuti uchaitirwa suicide. But Mama, it's better mutsure muvengwe and somebody's got a better future than kuramba when you become soft. I don't agree with murowe mwana because that's just wrong. But you uchitoramba kuti munhu ane sleepover ukadorova kaudinotusura polisi vadesera pana chiari services atotoga anosiraenda. But like parents, like guys, spend time. Us as kids, what we crave for, it's not the money, it's not everything, it's us craving. We want to be, our bodies are changing. For boys they're changing their bodies. Girls, we're going through our periods. Sometimes my periods in my pocket. I don't see my periods in my pocket because you don't want to talk about it. You guys don't want to talk about sex, but guess what? In year 6, we're already talking about sex. If you mama about sex, guess what? I'm going to go and try it. I'm going to go and try it because they're telling me in an educational way. So I'm going to go and try it. The streets are going to tell me in a different way. And I'm going to try it. It's a condom. So we also have to have those conversations with our kids as they grow in. I'm 34 now. Yeah. I'm 34 years old, guys. I've been here since 1995. So I've been through it. I've been through the getting excluded from school. I went to one of the roughest schools in London. I went through it. I've been excluded, the fights, everything that you guys can think of. I've been there. My mom, don't get me wrong, she did everything that she could. For my holidays, my summer holidays, yes, she was there. She would book my annual leave for my summer holidays. But during those school days, because my license are my long days, they pin abandoned the don't visa uniform that when the pants that contamination was down. Tata unozwa kuti kana uchisvika yezo kana when uchisvika panzvimbo like uchiconsulta uchimbodzwa kuti zvomutemi vana soka unobva wambomira zvaungombori zvazviya uchida kuona kuti zvinofamba sei. But I think after this we need to go sit down again because ndaenda kumboita zvandasingamboiti zvechirungu zvokuti tinogara pasi tichitaura tichizoonesana tichizodini indandisingaiti zvekuonesana zvekugara pasi tichitaura indangu kana kakangasana kukudambura nembama kuAfrica zvongudambura nembama ndo yako kuti samurai unoona ndezati tinodini tinorohwa zvino kuno kuti tatanga kutojairawo kuti
kwete zvekugara pasi uchiona kuti zviri kutondinetsa but takakutojaira izvozvo toti togara pasi totaura todai. But I think I need to put some rules senge slip of ndagara ndaramba zvangu iyi handikutonetsekana nayo ndiyo yemafriends because nditoona kuti mafriends apane zvikutoitika. Okay, so to her, she's recently come, and it's better that she's had friends. Do you know why? Because if she never had friends, should have been on the getting bullied. Should have been on the bullied side. Okay. Because I think that's not shangwat. So it's either you have friends or you're gonna get bullied. Okay. Sugar na chama sugar. Vanenge chita chikwata chavo chakawanda and everything. As time goes, vanenge vakuzoseparate. Yeah. But the more you keep telling her to say, don't be. Why do you have 50 friends? Why do you have 100 friends? If she didn't have those 100 friends. UK guys ndozva kuti kuAfrica ka taitoruka munhu free hand maitoona guys munhu akatozvitukirwa free hand yake aiwa zvichadiwi zvefree hand yeso hazvichadiwa kuenda kuhigh school takutoudzwa pin interest panotouya mastyle ekuti ndinoda kurukwa style yakadai ndotaura style iyoyo ukumboona kuti inoita mari style saka zvinhu zvacho musengetsokuona kuti shuki naimwari free hand haichafanira haichadiwi munhu munhu akatoenda nebvudzi akatoenda tinotonesana kutonesana nyaya yebvudzi akatoenda nebvudzi bvudzi racho rosvika kumusana rakasvika kumusana uko akatoenda rakadaro pane kuti ake free hand haazviti. Yeah, but that's what these girls want. But I don't know really long. Mama ndaenda kuchikoro ndakaisa malollipops kana 30 musoro. Takasunga musoro ponytail ndakaisa malollipops. Zvekuruka zveshinda zviya. That's drama. We don't do that anymore. Yes, yeah, she has to. Obviously, she wants to be looking like a girl because she's going to a boys and girls school. Remember that. She also has to fit in. It's one thing coming from South Africa to fit in. Sketi. Kuti kwa sketi chapetwa. Chakatotengwa chisketi chakadai. Izvi zvitotei zvavagara kuSouth Africa vagaje vakandosva vakajaira vakagara vadizvombe. Sketi for me dzekutodai chakatodai. And I remember the crystals in the hair. Chakatodai chisketi chakadai. Because nechambe chizvikaziteti chingopedzerana ipapo. Even my mom can do that. Munokona ndudza kuti I was skate yakanofana yakadai so by the time ndasvika skate yakunondai so tie yangu ndinoifutisa kudai so by the time ndasvika kuchikoro it will be a different story. So it's better you see me look like I remember makaita inonzi na Shakira skiti nyamakaita na Shakira mchiti ungabude panzo kwadai so it's better you see me looking like that before when I leave the house than for me to change when I go outside the house. Dressing I've made a piece. Actually, dressing handina problem because vagara vachingopfeka plus inini I don't think that dressing defines who they are. Kana tinga vachindo whatever. They've been dressing like that. Chero zvoita say they can't say zimu wana kuzimu more blessing. Iya ni vandakatofambira kuno kuti vaite life kunoko ndendaitei. Ndinenge ndaitei kuti mwana ende kuAfrica ini zvangu fanira kudzokera zvene ni kuAfrica cho. Ndakatovera kuti vaite life muno. Azviti. Ndakatofambira muno ivo. I just feel like I know and as well like youth they don't really do youth clubs anymore. We used to do youth clubs summer holidays and everything, but they don't do youth clubs. But you have to like the things that they enjoy, try to engage them in those things that they still enjoy and everything. And my Saturdays and Sundays, guys, try not to go to work. I know to know that matter, but try not to go to work. Kapita tuya kubika huku yaba mchiti atibike huku takwinda kunaibika maji. Ande tuya start said. Ande. Ndapenda lechando Yesu mwanangu. Nayi we. Ndapenda lechando. Aiwa but it's not famba chet. Kana vakugraduate tinenge tiripo tichiti zvone atakavakudza tese pana pasema diary. Zvakanaka Yesu izvo totoita kuti Yesu waulipa ndanza yako ingakutoida manje angu anditi dangu anozati anditi dangu zvakaipa. Ndongo chimodira kuti unopota uchingodiwo. Chingotaurawo neuyu wacho watikuri mushu. Nokuti kumakoleji takavakunda uko andiziviwo what to expect kumakoleji uko. I don't know. College. Wakamira wose takamirira kuona. She's starting in September. Do you know the days? And a part-time job yake. How are you going to keep her busy? Because as well, college, you also need to I think when you are much
asati apiwa Okay. but ndomura tichosema chibvura chodini paita zoita tichosechozvisa mvura tochidini Okay. asati apiwa Are but you manje vanenge vazopiwa okay? Per pocket money is she gonna be working asati for apiwa pocket money? Money, how are you gonna be doing it? Because sometimes I feel like mani vagara vana ava makadhi vanawo hezo ini ribenzi maibenzi ndakarongeka ufunge ribenzi ndakarongeka saka makadhi anawo uyo akatovhura yake inonzi sanda sanda yonekore akatovhura iyoyo sanda yaanotori nayo aitopekadha tina zvacho anzanzwa pati mapati time ake jobs anoisa mari ake imomo pati isu hatina kumirirawo izvozvo taingopota tinongopota tipaisira mari tinongovaisira ndezvo vachivapawo futa chekuvapesa mari vakavhura makametoesira mari vakuyaadzishumaviri kuitawo zvezvo zvimabhera vaitesa mari kuti kana apinda kuchikoro saka mari vacho vanadzo handiwana so uyu mukuru akambotanga achiti panga achishanda kubasa mari yake unongoziva kuti vana changopindawo mune imwe nzvimbo kunokwa vane access neonline tumashops tunokunza delivery tichi takapopinda bhizi zvituya tikati haiwa zvinopera manje ndikapedze shungu vakapedza shungu zvishuru handiona everyday taingotozvapanodhirivhiwa pasiro pano takapedza shungu vapedza shungu zvikanzi ndezvekuenda kuchikoro zvimachikii zvimawatiwati zvavanenge vachitenga zvokuti vanenge vachida kupfeka zvowinter hasati vamboionaka zvokuti toda tiritorogwanisha tikapedza shungu nao tikati yacha nekuti akatozvitengerawo laptop yake akatozvitengerawo foni yake nemari yake kuenda kubasa tikati iye mukadhaibatu ndiye kuchikoro kuti unozodini unozonotengawo zvekuchikoro Sisimel, you know parikwenda yakwenda nostart. Have you chosen it for her, or is this something that she really wants to go and do? Kuchikoro aiwa vakato kune zvavakaita kucollege kwachona vakatora vese patakaenda kuchikoro kwachona vakapiwa list yariti yekuti vanochuza zososososo saka iye akanza takapesa iwe magc anzochi magcs wayanopedza but iye ndobva totinzi course ndobva totaura tichi ndoda kuita quantity surveying handiti saka vanobva vaiswa mumagrupu avanawo vanhu vemakosi vavo saka vatove nemagrupu imomomo saka ivo magrupu maybe mukuzongotaura pane one friend takangoona chete mukuzongotaura kuti ndogara kunzvimbo yakachakati mumwe akati ndogara padhuze nepenyu ipapo ndobva tasati vambosangana but zvekuti vanotaura zvavo kuti vari kunopinda musenchi klasi vese vokunemboonyika. Yeah, because I think it's very important, because I think as well as our parents, we always want our children. I know a lot of Zimbabweans, they want to it's a nursing, nursing, but it's not for everybody. No. Iyo yakaoma nokuti iyoyo ndakutomboti umboudzowo vamwe vari panapa pagaisi vane varume vavo vachauya kana kuti vane mhudzi dzavo tsaya kana kuti vane mhudzi dzavo dzakauya gaisi munhu wese achibva kuafrica unenge uchingonzi munhu wese anopinda mucare. It's not the case, guys. Yes, it's not the case, but it's something chakapinda matiri mazimbabwe nzekuti tinongodza vanhu kuti munhu akatoya kunoku chero ari chii unongoenda mucare kuno kunobva unotoenda unoti munhu achibva kuafrica anotongozvidza kuti ndiri kunopinda mucare. Guys kuno kumatichers chaiwo emazimbabwe arimo muchikoro. Yes, maticha emazimbabwe arimo muchikoro kumakwateva kwese kupi mumaindastry munomu kungotsvaga basa rako kana uchingori good une maqualifications ako kungotsvaga basa rako unongoriwana. Guys ndo chokwadi. Ngatisegei kuvhundisira vamwe vanenge vaya kuti varume vakawanda vanotoramba kuuya kunoko vachiti ndisviko ndinoenda muke ndodini, but guys trust me vanhu vari kupinda munondosvika muno mukachetsva kunya basa rako zvakanaka pamatotal jobs pana indeed unotoitwa kune maagents anenge akatomirira futi vanhu vanenge vane maqualifications ivava ukuti akachita kuti usaine neagent yake handiona because vanenge vane mari yavanopiwa here kana chichi I don't know hanimaona saka umbori shai basa rinenge riripo ndo chokwadi chakaperera ichocho but tinobva tine mentality yekuti munhu ke saka murume wako asvika muno haachatsvagi basa nokuti anongotanga kunotsvaga muke because akaudzwa kunzi munhu achingopinda muno munhu isakuenda kuke handiona. That's not the case. And you're so true about it, because I think, like you said, everybody just thinks Ukayoku UK is about care, and it's not about care, guys. There's so much. There is so much, guys. There's so much. Even like my colleges, my uni, you gain. There's so many different courses that you won't even understand. Some people say, "Oh, a lot of people don't go to uni anymore." I'm not going to tell electricians. Kana kuri kuti wauya futi necare chona ndichika after certain years that zvachanzwa wazopuwa mapaka kana kuti ndati uri pamakore papo you can do a lot, guys. Andika you can do a lot, you can register kune like isakuita zvima NV what level 1 3 4 5 6 chitoenda andoona time yaya read register
I think registration is about 80 pounds per month. Then also badra koma 140 per month pega 140 per month for you depend on badra 6 months ere consider badra gore. It's up to you. Animona. Utangokutumira kuti zoramba uri mumwe register ukwire uende usozoramba uchingoti pasi papa pake. Yeah. And also but Kelly Kumala just said something. And for kids, when like who are turning 16, apprenticeships are very good as well. Because they get paid and they're there full time. They're there, I think Monday to Friday, they'll be there. Vanopota chirongora vana ava vasipa social media paFacebook ndinongoita masiku navo ndindozoposta iva vaiti zvindimata zvetiktok saka ndosvaina kutiktok nekuti ndakabva ndasvudza kuti handitinei zvetiktok andiwana vanongoposta but ndivachishandisa akaunti iyoyo saka never mind kuti vanokungu just kungopawo guidance kuti ndakapinda nepo munin'ina ndikazodai zvikazodai just kungonzwa from somebody else you know zvinogona kuita impact yes because even pakataura mukadzi uyu achitaura nezvenyaya yemwana wake unonyatsokuona kuti munhu anga atoningirira atonga atobatikana mukadzi uyu achitaura but anyway beki kunyaya yedu yevana guys kana varipo vamwe panyaya yekuti tsiura vana apa guys kana kuti wanesikana nenyaya mukwanisa ngoedha pano edha 4 pano uyu anoramba aripo zvake she can help because she has been through that handika ndosaka uchiona munhu asina pfungwa achigara achizomudza kuti pfutse kuri munhu wemadrugs kana akataura story she said the story ega chezvaaita baba handisi abatsira vanhu vangani vabatsira but nenyaya kuti munhu afunge handisi anenge kutoti ndipendi mangwana unomona anomona kuti anomushandisira zvinhu zvaataura ega pano doesn't make sense. It's true, and you know what? I'm very happy to always share my story because, like I've said, Kudushani, there's young kids that are growing up. They want to know, Kudushani, oh, okay, we are coming through this. Okay, if you go through this, you can go through this, but you can also still change your life. But you don't have to go through that. There's also a different channel. You know, so Kelly, they're always doing that. Kelly, come on, they're always doing that. They're always doing that. But you not what I absolutely love it. Even in anyone, don't stand to go on. Don't stand to go. But I don't mind because as long as it helps somebody else, as long as it changes somebody else, I really couldn't care less. Yes, my life is still moving, and I know I had to go through this journey to be where I am. To be where I am at this 34 years, like I've said, I'm graduating. Yes, I'm doing my master. I've finished my masters, so I don't even mind with everything that's happened. It's not what you are living; it's what you live. It's your past. Yeah. I know it's your past. It's not past anyway. But guys, Hansi Boni Morrisle team Southern Africa. Morai team Southern Africa. So guys, and this video can put my phone Evana, put my app remove and taura. A good Ivana they coordinate, Vana they end up doing things. So good to becoming Singa CV. Ninya Evana Saka, how best can we end to my phone Evana? Twitter say panyadzi vafo tongosti yedu zvakadaro trading. Okay, in personally, systematically, you won't be able to take my phone because you've given me the phone. Even if you can turn a phone, I can just delete the app. Don't pay phone yet. Then my phone just phone I'll re-add it back. So I think the part of my phone, it has to have that trust in it because come rain or sunshine, they will either speak to each other on Instagram, Snapchat, TikTok, WhatsApp, or whichever way. And maybe I don't want you to have TikTok. Show me your phone. I'll delete TikTok. It takes less than 3 seconds to delete. I'm doing my parental guide, my phone settings. So I don't know if they. And do I say how do I do that? And it was say. Yeah, and the apps that you can monitor to download. You can monitor. I don't know the apps, but I know there's an app. There's an app where you can track. Hello, Sissy Chick, how are you? I'm good, my dear. What do you say? Yes, Mushe. Because yakaoma munyika munomu but zvamunoona kudaika hapana bridge risingayambukwe because
vamwe tatova nemakore tiri munomu kana patori nevamwe vanotondiziva pana but ndichazoya kuseri ndozokupai madetails handiti but nditorino vana vakatombonogara kuafrica for a very long time zvinobatsira izvozvo. That's why probably muri kuona kuti Shakira aita sei asvika akasetla zvakanaka because zvinobatsira. But kasweetheart kakuda kuita yakarida kuita ka aiwa akada kudamburwa muswe zvichiri padhuze. Now the thing is the era that is there is for me now to be here. I came for here, so sending here Africa that one is out. handisikuti mudzosere kuafrica but ndiri kuti because akatobva ikoko ka saka atori neexperience yacho handiti. Because whether sometimes we like it or not, vana vanodzoserwa hai sweetheart anonzani uyu ataura nyaya yake uyu Hazel nengerekeni kuti zvaanotaura itori real life sisimeli. This vamwe tane 23 years tiri kunokuka zvese zvaanotaura zviri true and vana vese vakatozvarirwa muno but isi vamwe vedu vakazoenda havo kuZimbabwe because of dzimwewo nyaya yavo but yakatozita default yanga yakaita sei yanga yakanaka handiti mazvona yekuti moms namdhara havasisiri vese then vana vatozongogumisira kutondogara nanagogo kuZimbabwe maiziya. But then zvakatozobatsira mazvona situation saka vana pavakadzoka vana vanga vato vanhu vakatoumbika zvitodaro zvitoti kuchikoro ka vanotorova chikoro zvakanyanyisa zviri too much. Saka ndinoda kungotraya kuisa point yangu yekuti there's still an opportunity yekuti muite build on that zvinhu zvavakadzidza kumusha kudhara kunzwisisa anazvo. But I think what Hazel said is the most important. It's a very difficult point, Sismeli, but we have all done it. Vana kuchikoro kubasa tinoenda mari ngaikwani Sismeli, mari ngaikwani kana muchikwanisa kuita 2 days off dzamunoita off nevana muenda out navo muchiva because it's better kuti vakuudzei zvinhu zvavari kuenda through bit by bit than kuti vazitaya either kuzvisolva vega kana kuudza shamwari dzavo. Aiwa kuchona tinotaura ende out tinoenda kapa pamwe pamunosati ndoipata vanendiri paya wanditi out tisi vanhu vanoenda manje ngokuti zvinova tiri kuda kumbona nzvimbo ka. But Sisimeli, is it imimi kuenda kwamuda kuenda kana is it kwamuda kuenda baby? Tinoenda kwavanoenda ndinoenda navo kwavanoenda kwavanoenda. Okay. Ndatoziva nzvimbo ina ndinoga ndinoda imbotoziva kwandotoziva iko ndinotoziva taona kwakati weekend totoenda. Okay, passport apa ndopana ndisina kufunga manje because ndewe gym ndewe magymnastics perfect. Saka muenrolei kumagymnastics moita consistent motoita a very special idei rake rekumuendesa muchinomudropa muchimupika make a feel special musamutinoti chingoenda kunoita gymnastics. I think the way to go and passport achanobvena energy achasanganawo nevamwe vanhu vatori quite competitive and who don't want to go in that drug lifestyle. Exactly. Because they want to keep their body healthy. Gymnastics matogona mufungira togona ndikaitaurawo pano mandatobatsika ndasina kuzvifunga zvemagymnastics nokuti ndo sports yacho yanoda iyoyo. And then kamunotoona kuti mwana wenyu anotokwira agotokwira handiti and then ndandiri kufunga futi nyaya yekuti nyaya yekuchikoro handiti makanga macheka here kana makangopuwa chikoro chachiri available mamacheka here Ofsted yepachikoro pachikoro panhu zvakaitika ndapiwa hativa kuti apply 3 zviri padhuze newe ndaapply 3 chikoro chacho ndobva vanze pawaiting list waiting list ndobva tapiwa chimwe tanga tisina unyora handiwana ndobva ndati ndobva ndadii ndinongozivawo zvedu zvokurisina izvi ndobva ndanyora futi back email kusitingadza kuti aiwa chikoro chamandipa chiri kure ini mwana uyu munyuwaniwo ndangozivawo madzise dzangu andakaisawo mandiwana zvokuti ainde uko handikwanisi ndobva ndapleada mandiwana ndobva ndanzoraight ndinoda chicheko kuti ari panhamba chii ndobva ndawana padhuze pachikoro cheroma chiri padhuze ndopandainyatsodaiwa papo ndobva ndawana ipapo kuti ari panhamba 11 pawaiting list ndobva ndapaka
saka vechikoro chichenjinywa vakabva vasendazvo zvokuti confirmai kuti mwana chikoro chichi ndobva ndachita kundoita sei ndobva ndabvunza kweva kukwanisa kuti saka vari kunditi kwamama ndisava kunditi zvikanzi no kuti kungove safe just confirm kana chabuda uku mongoinda ikoko ndobva ndakonfirma kuya saka nezuro ndobva ndakazisa email ndichiti ndamirira asati ndaziva nokuti zvikoro vakavharaka kuti mwana ndakachema-chemawo nchidai ndobva vanditi allright saka tichamutomisa ipapo saka muchadzisirwa tsamba saka akuinda ipapo pachifanda ilevel for year 7. For year 7 But okay. Have right. you checked like Ofsted? Have you checked kuti? Yes, I checked the school. I checked the school. It's one of the best schools. So my reviews Okay, here. perfect. Okay, so nogona kubatsira nditi hezo because Yes. pamwe ari kutobva from a school inenyanya achienda pane Ndecheroma. Yeah. Perfect. Anenge ari okay. Anenge ari okay. At least 50% yezvimwe zvinhu tabvisa. Then yandaenda kugumisira kutaura zvangu ndidone ka. Indeye ningirikini kune family app sisimete haiwa musavhunduke zvokumanya. Kune family app mirai ndoda kuitaza shamwari yangu inene akaishandisa kubva mwana wake aine phone kubva I think aine 8 years inini hangu ndakataura kuti mafoni 14 years handiti ngoti nini vana vangu vanoda zvechikoro so havana basa nemafoni saka ndavapa mafoni maine 14 years. But pane zvinhu zvekuti sisimelika munyika munomga you have to put your foot down. Murunzisisa izvo like zvekuti zvimwe zvataadresa zvekuti masports momupota muchimuendesa then ndaona mumwe anyora mucomment section kuti kupota uchiendesa mwana kuchikoro uchimudropa uchimupika because ndo zvinoita varungu. Murunzisisa I understand kuti isu tinenge tidawo namashifts guys but pane zvimwe zvinhu zvekuti tokwana kuzviita but then zvinozotibatsira pamberi apa. Saka then pa family apa pakapo mirai ndichakuisirai kuinbox ndiri because sister yangu not too long ago takatomupa app iyoyo mwana wake anetsa haiyoyo munomudhingura munotongomudhingura time dzakati nedzakati hapana zvaanokwanisa kuita hapana app yaanodownloada musina kuiona Hanzi yakanzi Life 360 360 saka ndinongodownloada ndodi ndokonekta nemafoni acho connecta munhu wese iyo inotonzi family something it's very very popular. Alright. Iyo yakatoshanda even up until today mwana wesha mwari yangu ane 16 years. Aditi inini wangu vati kure mwana 16 18 19 now. But uyu akabvirirwa kubva aine 8 years kusvikira ane 16 years haachallenge maparents ake over that nyaya yefoni kana foni yadhingurwa na 8 o'clock that's it. Alright. I think iyo ngatibatsirewo wangu shamwari tibatsirewo iyo kutodhingura inewo iyo ndingaida iyo ndoida nditsvage kana mirai ndigofonera shamwari yangu ndapedza ndiye akaishandisa shamwari ndiise iyoyo aiwa iyoyo dhingura inenge ndotoita iyo echokurodza kuti tori munhu wese kunovata munhu wese kuti zii kutomboti 8 here inini mwana weshamwari yangu aidhingurwa na 7 o'clock kana ari kuteerera live here anotoziva ndiyo ndiri kutaura aimudhingura 7 o'clock and hapana zvaanoita and apa mukomana futi and he has done very well kuchikoro above what they even expected. Iyo yabva yauya inonzi family link dhingurai vanhu pamafoni zviri kutangira kuningirira kungoisa very straightforward. I think inozoda email address munomucreatera email address. Sister yangu pandakamupaumba kwake aitoita tichitongotaura nyaya vaatoona zvatoita akatoisa pafoni yemwana wake kuzi anganetsawo nemagames zvigunwe kudaiwo so zvigunwe kubhenda kudai munhu achitamba magames you know. Hey. Saka ifamily link saka mungoona vanhu vatonyora kuti ndoya ndoshandisa inotoshanda because pamafoni ndo pazvinotangira zvambotaurwa naHazel kuti anongomirira kuti mumudzosere foni over anoningirikena over aidownloada futi but family link manje agona kudownloada app musina kuzvona. Sisi Chika, I want to ask you a question. Yes. Because I know you've got kids and everything. Yeah. You know, like some parents and like to talk about year 7 and above. When you got your homework because they come with different homeworks. Did you ever sit down with you whenever na wako chinya so okay, geography yakadai so, history yakadai so, or did you just say ita homework yako, make sure your homework yako yangu
Right. Mina ndikupindire heizo. Saka inini vana vangu ka sisimeri vakaziva kuseri ndozonyatsozovaudza. Okay. Kana kuti iwewe woya kuseri ndozokudza nyaya yacho because handisi wanyanya Yes, yes. madetails angu kana. Vana vangu inini they are actually homeschooled. Okay. Saka vakauya kuno kundobva because vakasvika 2 months before the first lockdown. Okay. Saka vakabva vapinda handivana ese vakatomboita homeschooling. Yes, yes. Ndo patakatoreza mastrengths evana kuti vanogona kuchikoro. Saka vakatanga kunyorwa matsamba kuchikoro ari kuita work yake very well. Saka in short kuti ndidere nyaya yako ka I think izvozvo zvinodependa nemwana. Because vamwe vana vari very self motivated. You understand? Yes. Even zvakadaro even asina homeschooling but achitoenda kuchikoro but anogona kutodzoka kumba. Ndine imwe hama yangu ane mwana akadaro. Anotodzoka kumba otoita homework ega and anogona futi kuchikoro. Kwozoita vana vanenge vangu inini vekuti they were homeschooled. Umwe wacho akanyora akanyora international IGCSE at 13 and 14 and I'm 8 nema9 jet. Wow. You understand? So saka izvo zvine zvakuzodependa manje nemwana manje. Saka inini what I do nevana vangu I talk to them quite a lot. Ndinogara nawo pasi kutovabvunza tichidriver and then inini vangu I think vakabva vangoerekana vangori sport because now I was sports woman as well kuchikoro. Saka zvekuti tichita masports tichienda kunoita cutting tese vanenge vachitondiudza zviri kuvanetsa ne-whatever is going on. Saka spending time nevana sisimeli, you cannot underestimate that. And I know you are doing a great job because ndokuona ima life yenyu. But if I imagine nemo like uyo kugym muchinomudrop handiti achatanga kukudzai ega zvapaari kustruggle. Boss takatozorealize Hazel, to answer your question, muhombe manje I struggle nechikoro, but not because agoni, it's because aida prioritize sport over chikoro. Yes. Saka during time yekuti ari kuganga handiti ari kuganga kuti uri kumuti ita work yako vamwe vari kuita work yavo handiti ndopa akazoti but inini I want to perfect my craft. Urunzwisisa? Ati I want to perfect my craft but rega tifambe nemwana timutsvagire a good basketball club. Tomutsvagira pane academy yekuti anogona kuita sports nechikoro at the same time. Urunzwisisa? So now we are now tailoring it to the child. Yes. Yeah. That's what happened. Achingonopinda muye vachipedza ma-IGCSEs handiti aita homeschooling, he didn't do as well as he wanted. Achingonotanga secondary school ndobva mwana atanga kufoma character boss tamu empower now kuti we can support you in a different way. Yeah. Aba achingosvika kuchikoro achitonhongwa kunzi uyu next year ndiye head boy. Uyu good sportsman ane good craftsmanship acha mentor vamwe. Murunzisa? Mwana adzoka kuno kuEngland aine 14 years. Vasvika vaitwa head boy kuchikoro kwake. First black head boy pachikoro pake. Urunzisa? Saka patakamu empower kuti aite sport yake. But tichimu explain kuti especially kana uri mwana mukomana wechitema unofana kuenda kuchikoro. Urunzisa? So we are now tailoring it to the child now. Hauchati uona zvikuita brother yako nesister yako voza vanotogona zvakanyanyisa. Hauchadaro manje wakuchitofamba nemwana. Guess what? Izvozvi A level akanotsuna A level. Munonzwisisa? But I still doing a sport. Yes, and he's still doing his sport and he's very good at it. And anototamba basketball club level. Munonzwisisa? Saka it's like there's a lot that I can share na Sismeli. I understand. One of my best friends, Wanawake, is signed to Manchester United. You see? He's very bad at English. He's very bad at maths, but they put him in an academy, and now he's even doing good because they've told him, Gumbo completely. At least you've got something to fall back on. You still need to have these things, but they've tailored it to his needs. I know it's very hard for everybody, but it's doable. Hello, Mama. Absolutely. Yeah. Makadi, Mama, what do you say? Mama Patricia, what do you say? Ndaziva voice rakubva pawatanga kutaura. Ndakone mu comment section makadi. Ndiripo zvangu mwanangu. Ndaziva voice iwewe. Mira indidone vamwe vakwirewo. Sorry Patricia. Uzondibata kuseri kaunditiwe handiti kadia. Ndokubata Sismeli. Download a family link nasi.
nhasi watini chambotononoka nhasi nendo takatokudza ndave nayo. Alright. Right, pakaipa. This madam risei. Right, unoziva kuti ndinotoseka nhamo unge rugare. Pandaichema inini kuchema pandakauya muno muhikirei vanhu vese vakandiseka vakandishora ndikashoreka kusvika pasi pemubhedha. Mamuchiti vamboita sei vakashoregwei? Vana tu ndakauya nevana tu maunda 18. Alright. Ndakasafa sisimeri. But Essex family, those who love me, Essex family, nevanondida vakandikudza vakandibatsira vakandiita sei, but zvese zvakaramba. Noza sisimeri ndakabatsirwa left, right and center, but zvese zvakaramba. Ende ndotoziva kuti vari pano vari kutozvinzwa ende vanenge vachitofonerana kuti chemberi yeye kwasisimeri kwatigwa chiina naivamadha vaibatirei maloku epadhoo kuti kuchikoro kwacho ndoita sei, saka pamba pacho ndoita sei, rendi iri kuda kubhadharwa, magesi, mvura, council tax, kubasa 24/7 as a parent. Mamusati mauya naye mamusati maera mudhara ndiwakandiunzaka ini muno sisimeri chimwe chinhu ityai mwari ini ndoziva ati madha ndikubvunzira vamwe ka mucomment section mudhara ndovakatondiunza mudhara ndovakandunza nemabills sei mudhara varipo mudhara ndopandaakuda kutaura ipapo ndakambopataura pati kuti ndidzokorodze futi kandi uda kupaisa pachanel pangu ipapo kandofanira kupaisa pachanel pangu kwete penyu sisimeri kuti mimi muite masters pati ndangowira ndangwara mazvitakwara makore esaya ndichitaura history yangu life history for the west now ndiri kusafa until today I'm at the bed like you see me I'm doing nothing. Mother. Inini history yenyu ndikadza kuipiwa mona ndikadza kuiziva but remember kune vamwe unozati mona yesu auya panapa akataura nyaya yake vanhu vese madzimai ese achizii nevamwe vachiti ngaaburuke apesera vakubvunzira naye mucomment section because auya chinhu chatanga tisingaoni pavana munhu wese anavo vana andimazvona history yenyu hazvina basa kuti makamboitaura tinongodzidzokorodza wani mukati gaitichekubvunza tichingobvunza inoziva pane chingobvunzira kuti vadzise history yenyu inozobatsira vanhu 3-4 mucomment section imomo mukunge indoitoitiwe namai mwana ndakauya nevana oh my god ndabva ndafonerwa zvanzi ndisatauri ndatofonerwa ndatofonerwa gai ndimuudze kuti uri palive. Let me tell him. Hold on. Hello, Apostle. Mama mukatibatsira zvinobatsira vese. Hello. Kubvunza ma-questions. Hello. Abva akata hanzi musatauri. But mama ukatiudza kandi fonerwa zvanzi never ndatofonerwa Cape Town yapindira sisimeri akandi tinomudzira hedu but vana venyu kana vasiri kuda kuti munhingirire mutaure no problem isi tinoidzira hedu yacho izira apostle sisimeri handimatoinzwa koyo but apostle muri munhu wamwari ivi muchechi munototaura nyaya dzenyu kuti dzibatsire vamwe vanhu handisizvo saka ivi apostle munodzita sei kuchechi saka hamuchaoni zvimwe zvinhu kuti mubatsire vana vesatani here apostle aiwa vaneta amai vavo vakataura for 13 years amai vavo vakataura pamasocial media for 13 years. Alright. Saka vakuti now enough is enough. Ndaku-YouTube now. Vari kuti itai zvekuYouTube. Gai ndinzwe kuti vari kuti listen, ndichaudza ndiri palive, listen. Hello.
Hello. YouTube kwe. Ndeme yeso zvinoita kuti akontrole Wabva wakata sisimeri. naiwe I'm going out. kuita here kusvamba I listen ndakapenda to my mama son. munhu mukuru akadai Alright, okay, mama. Ngatitele du MCC Glam legacy vari panapa. Tinzodi vada kuti vangwashira kuti chi. Okay. Because I think the big Okay. Egamise vamwe vanhu sisimeri. okay kudzoke mama ndakatokupinda kudzoke pamwe Handisokwanisa kudzoka kana kuti ndatofonerwa kunzi don't. Sisimeri handi munozviziva imi sisimeri pandakaigirwa grocery pipe. inaiti zvakapera kunda ipi zvakapera kwamuri vachiri kuenderera Aiwa ka matonzwa izvozvi makozi ari kutongorira. aiwa taiwa maonekwa pasocial media makazindai kuyoutube imimi madzokerei kufacebook Aiwa ka inini ndangonzwa ka mwana wangu achitaura kuti ndauya kuzotsigira mwana wangu musikana. aiwa social media mutaimindai kuyoutube YouTube yai kuyoutube sisimeri ndisapoti yoka kuyoutube. sakuti mumenge muchaura nani madhom Ndaitaura ndega ndakatomira panze pamudomasi wangu nemazvibage zvangu ndichitaura. Please sisimeri ndisapoteyo please. ndichauya. muzotipandikirei tine kuyoutube tozouya kotiwe kuti Mirai ndiritaura izvozvi. Can I say it now? nyorai kuti apapa munyorai mucomment maadmin apini Please support me on YouTube sisimeri. Sisimeri ndorinyora handiti ka ndisati ndadonha please uyai kuyoutube Patricia ndimabhoera anda kuyoutube iwaya handiti maona kuti handikwanise kutouya kwamuri ikoko akaoma JK 5988 5988 apo Patricia JK 599 muri sei kona iva magabu muri sei mazuvano are you okay handisi hamuzi handisi okay maiona uyo Patricia JK 5 ndaisa necode 5 makaita sei ndetikonera kurambidza mazatu akudisa nyaya dzavo panapa pamune utsinyi musadaro handiti maona handitombobvumidzwa mvume handitombobvumidzwa zvakaipa utsinyi support me on YouTube uyai kuyoutube muone kuti mai venyu vakusafa sei munoona kuti mai venyu vakusafa sei mukangoya kuyoutube ndida kukondoliwa nevana veiona kufana kudaro aiwa P9 ndo pamunobva mangoona kuti P9 ngirikiri P9 namba yamama ndi mama vedu amumwe wedu zvokutodaro P9 namba yamama YouTube channel yangu maiona YouTube channel yangu yo Patricia JK inonzi 8 anogona kunyora 8 Patricia JK 5988 8 Patricia JK 5988 8 Patricia JK 5988 mufunge ndakutosvikawo ndakutongoda kungo watch hours please support me ne watch hour nditange kubhadharwa watch hours makana ndakavine nevanhu vanganiti mukusvike 2.5 ndasarwa ne1200 watch hours not one watch hours sisimeri watch hours ndasarwa ne100 people kuti mungondiwacha 100 people mundiwache 14 hours per person 100 people watch me 14 hours murikuita live here ndichiri palive ndobuda ndorati murikuita live here kuyoutube mukaenda ikoko sisimeri saka mandikanganwa ndii makatanga kundiboosta kusvika pa100 mukadzi waangula pano yakaoma bedibedi yakutumwa handitika saka sisimeri please support me on YouTube please matongoona kuti kufacebook handisi kudiwa please support me my family Daddy is family this is not the whole time the police why now
Did you poo poo? Okay, poo poo. Poo poo. I can smell poo poo. Okay. Okay. All right. Sisi Melina Mama. The question. Sisi Meli, what is your biggest fear of raising Wanakunok? What is your biggest fear? Yes, my biggest fear is fear of the unknown. But anyway, I don't have that fear. You can't have that because I don't Okay, stand up. but the kids to get involved in drugs. Okay. Drugs. I love you. Okay. Because What's your take? I've seen what drugs can do to people. Yeah? What's your take? Because I know kind of talk like Zimbabwean, African stuff like that. We're very into our faith, and we always take the Christianity very deep. How do you feel since you've come Kuno? Do you still feel the same? Obviously, I know you do your prayers, but how do you feel when it's about church and everything else? Like every Sunday, every Wednesday, every Tuesday, whenever they do the days. How do you feel about but going to church they know whether I'm there or not. Church yes. 18 years, then they can make their own decisions. But for now, my rules, my house, my rules, because I believe to change one or two things. Yeah. Hello, Sisi. Mama Glam Legacy. What do you say? Oh, what's your biggest fear of raising children in the UK? You need to bring them when they are going to university. Why? That is the best decision. When they are young, it's so dangerous. Why? There's so many things. I lose my two of my children. I lose them until today because of work, lack of communication, African mother, and everything. Okay. Do you think you still had the Zimbabwe mentality when you came to the UK? Yes. And do you today. think that mentality is where you guys lost communication with the children? Because when I can't, my mom can't raise me with a Zimbabwe mentality because I'm not in Zimbabwe anymore. That one is impossible. Because those days I was with a Zimbabwean mentality, but now I know. But when I have a grandchild and whatever, I teach her. Okay, so what would you tell okay, Mama, what would you tell to your younger self if you had to do it all again? What would you tell to your younger self? For somebody else that's listening, for somebody that's probably do yourself as a child. Do yourself. Be yourself, please. Be yourself. Don't fake. But when as a mother, you what do you have to do something at school, come home and tell mom that is what happened. That is yourself. I don't have good English. I don't have good English, but that is what I'm telling you. But Mama, I can't come and tell you that I'm command. I can't come and tell you that put a vape nas. How am I gonna come and tell you that? Oh, I can see you in the attitude. Me, I see my children in the attitude. Yeah, attitude. I see my children in the attitude. But my attitude is not going to change because I'm and my attitude change. So what are you going to do as Mama to make sure you are keeping me grounded in that position? And handitomboda kukuisa grounded ndakangopfugama ndikati Mwari ende zvakatoramba ende inini ndini a loser, a first parent in England, a loser. I lose it. Ndakaluza handitorina. There's no loser, there's no failures, there's nothing. Because there is no a way to raise children. There is no way to raise children because I was to your children I'm probably even worse, 10 times worse, just because they did things differently to how I did my own things. So iwewe waiudza amai vako here zvavanga uchisangana nazvo mumastreet uri kuskuru? Some of it. My mom is actually my best friend, some of it, but I'm also
so spoiled, so I don't like to speak about it because my mom let me get away with a lot of things. Saka inini kuti nditaure papi manje papi pacho nokuti ndakatoruza zvachose ndakatoruza. No, okay, where did you go? Yes, Mother has got a lot to say. She has got a story, a lot to say, and the teaching. When teaching church, because when real life experience, but kwete kunyepera kwete paspe muntu iva inini yavagara chichema chinduza but sezvamangoonavo kuti havasi kudiwa kufacebook otherwise kani vatosununguka vakutonyatswa kukuudzai takunyatsa kudzidza zvakawanda kunyatsa kukunzwa but havasi kudiwa kufacebook. But Mama, Sema Diaries, because we want to learn. The reason I want to learn. Sema Diaries, mangonzwa kuti Sema Diaries handisi kuda kuti dede nekuti inini kana ndakuti deka ndobva ndangoti denemo. Apostle, I can't. You know, I can't. I can't. That means you're being controlled. Because you know what? You're helping. Like me being here. YouTube, ndoyandichaisa kuYouTube. Ndoda kuona kuti kuYouTube vachauya vachiita sei. Ndoyandichaenda naye kuYouTube. But okay, what advice can you give to parents that have recently come here with their children, whether they're teenagers, the young ones? What advice can you give to them? With advice, because maybe you've said when you feel like you have failed. So what advice can you give to another person, another parent, another person? Never. All right. Again, ndayiziva kufunga kwebeni. Exactly. I know everybody wants money and I know my bills. Ndakatoirasa big time. I don't want to cry. Sorry, Mama. Sorry. It's a single mother. Yes. Sorry, Mama. But Mama, Rasa, because you've learned and you could your story and it's helping other people. But you know, Kutina Nasanti, now I'm Dakatorusa. I know. It's so painful. It's painful. Yes, so let me tell you something. Can I tell you something? Yes, so. Yes, ma'am. Ukona madhavarapa zvorwadza. I feel a pain. Zvinorwadza. Yeah. Mama, I don't know what to say. I don't know how to say it. Anyway, mama munokuti vanosvika panguva yakaoma yezo. Panguva yakaoma yekushaya kana chekudya. Vane vana vavo vari muno. December ndishande ndiri kugara pamba. Zvinhu zvakapinduguka, matebhuru akapinduguka kudai kusvika nanhasi. Kubva December. Vane vana vavo vakatogara muno makore vavaritaura kuti vakavaunza kudhara vave nemakore ava vari muno. But vana ava vakasvika pakufuratira yezo. Ndine murume. Vane murume anogara kustay in. Vane murume anogara kustay in. Murume uyu anotoshanda but mama vanoshayiwa chikafu chekucha kwasi murume vanaye anotoshanda. Zvavanovatara kuti don't go there, don't even go there. Havasi kuda kuti ndiende apostle. But mama hamuna BP, hamuna kubatwa BP here muromo wazvimba nei? Hamuna kubatwa BP here mother. Of course, I thought as much. Vane murume akavaunza muno, guys. Muno akazova. Sisme, don't talk about murume because it trigger my son apostle. All right. Dimburirai. Kunyaya vana guys kuti mama vanoshayiwawo izvo zvinoda kutaura. Ndipotopinda namba zvangu. Ndipei namba yenyu ndimbopinda pamama. Vanoda kuvatengerawo chikafu vatengerei please. Ndipei namba. Mama,
futi naRuru Edwards neWest of World Village inetsvina ndinosumuka sei makumbo chaiwo asugona kusumuka kunokwira aiwa Lulu tichamuudza Lulu aiwa Lulu tinomuudza tegai Lulu guys Lulu hazivi story yenyu Lulu guys tegai Lulu guys tegai Lulu she has to Mama, stop doing that Mama, let me hazivi tell you something. Lulu guys tegai Lulu guys mumba mangu mukadzi akandiigira chikafu mumba mangu nanhasi handizive namba yake handizive kuti makanidzigwa naLilian vaatondikata zvachose handizive kuti akamuendera kuseri kana kuti akanotaura kuti kudii ndakamutsvaga aiwa ndinokupa namba yake aripo asi munhu akadaro anenge ango don't worry asi munhu mukadzi akayachikupai chikafu yauya naLilian taura kuseri ndikati no problem zvakadai zvindinoita zvikanzi mama itai step by step zvakabva zvangu katika ndikazonzwa kuti aenda kurufu kumusha azoita sendikati am so sorry but cut off. Mama, do you know what? You have not done anything wrong, and I'm so glad that mabudisa zvinhu zvanga zviri pamwoyo penyu because ndokanotambira kuYouTube kokuti vadonhe neBP vafe vasingakwanisi kutaura. Here you talk mother, you talk. Yes. Yeah. And You Mama, talk. unozoti panapa we're a family. You know me, manya everywhere. But I know mushaandikasira kuremana kwaRuru Odwatsuko anenge akandipicha haachambozviti mutegei guys Lulu auye haachambozviti Lulu haachabvite guys tirimuudze hazivi nyaya yenyu mama Sis Mary ndagara nemi ende ini ndagara nemi kwakawanda Lulu Edwards anoti food, thank you for the offer. Ovati pane tsvina. Ovati, oh, that's nice. Ovati pavakashata. Ovati, no. Abuya neshoko rakanaka. Reka kuti comment section. Agosvika pakurwara nokuti Mwari. Ndakataka kutaura Mwari, why me? Mwari, Mama, I am so glad you have come here. Mama, don't cry. Mama, don't cry. No. Lulu sachemerwe nevanhu vakuru Lulu sadaro Lulu don't ndimubate Lulu. Mama, let me tell you something. Thank you so much for coming here, Muchishare story. And I'm so glad. You know why? Handizviwe kuti yanga ine 20 years iri muEngland ndobva ndaitengawo iri second hand ine ngura ndobva ndaiisawo mubaba angu ine ngura saka ngura yacho ndinoibvisa nei kuti ndinogona yakachena. Sorry mama, sorry mama. Sorry. Mama, do you know why we always come past Smelly Diaries? Because there's always I don't want to talk. That's why I said I don't want to no, talk. But I'm glad that you sorry. Spoke. Because do you know why? Do you know when you spoke, we can all help each other. Could which step by step, whether every day, I kind of party for 5 hours, 2 hours, could I say, we always have to engage together. I know the family everywhere, left, right, and center, but similarly, I know when I'm feeling down in everything. After everything, we know that for the fact. I know things are bad and rough, and I always come. I'm always yes. And I'm so glad, Mama, you came because here ndadzoswa maronda kuti saka pai ndakadarika pai ndakadai I don't know. Sure. Guys, don't do that. Shetaura naenda tunasendra message though. Shetaura don't do that. Munoita munyama wangu. Munoita munyama guys. Zviro munotaura zvamunonyora pangemzika. Sepai mashoko hivi nenyu muri maghost guys. Mese. Sepai mashoko guys. Munoita munyama na Sisi Mary. Unozwa kuti pandangotanga kutaura ka shamwari dzevana vangu dzese dziri pano nokuti apostle wabva wandifonera ndakambozai mashona apostle wangu kutaura but handisinawo pafacebook handinawo pafacebook kana
handitambe nawo pafacebook ndakavabhuroka kare but paone wandifonera watoudzwa nevana kudzichemberei atanga kufacebook. Mama, vanhu vari kubvunza, I don't know if you are going to be comfortable to say kuti muri kuarea ipi, because pane vanhu vari kubvunza kuti muri kuarea ipi. Vanhu vanouya kuzoongorora kuti ugere sei ugoita sei vagozobuda nadzo nenyaya kana dzichibuda nevakuru venyika dzako dzinozowenywe Patricia. aiwa madha havasi vamhesa vaongorora takambotuma lilian akauya paya makambosuzwa taura chinhu haana kumbotaura luli haana kumbotaura matumbo musavi. So hard, oh, so hard. Please support me on YouTube, Patricia JK. Patricia JK, support me. We are on YouTube. And ndine zvandoita ndechingobikawo ndichita boring thing kuti vanhu vaone kuti kuingland hatina chinhu chatinacho it's boring. Patricia JK 5988. Please, Patricia JK 5988. We'll follow. Take it, Mama, life in the UK is not easy. It's not easy. It's very, very hard. Food bank. Ma orange angu, ma fruit angu, ndinoenda kufood bank. Zvandiri pano ndinoda ndichifamba ndikadona kuyoda food bank. Don't do that. Ende vanhu vakandiona really iko zvinenzvika ndine mwana ndinaye 3 years munomu monditi ndakadhakwa really ndikadhakwa mwana ndikadhakwa nemachuri speaking but voice rangu ndinoti vakadhakwa no zvandataura so vakashatotumira vanhu kuti kune mwana ari kuuya ikoko saka toregedza mumwe munhu ari kutambura panext door apo kuti uya usindisiri zvako mwana ndiwanewo chinondiwaraidza kuti mapiritsi iwayo asandiurayi ndiri kunwa gamba painting munotiziva kuti ndinozvikwanisa seini vari kuengland mukaziva munhu anopuhwa inonzi gamba painting iri Gaba painting, and then I can show you my name. Gaba painting. That's my name. That is Gaba painting. No. Okay. Pain. Mama, do you know what you've been through a lot, and I know what you're sharing. Gaba painting. You know, Torah every day, 4 times a day. Gaba painting. 4 times, and zikupiritsi rinenge ameno rakakura kudai. Mama, can I ask you a question? The reason why I want to ask you this question is because I want us as the diaries and together to move forward, because we want you to have a bit of happiness. We don't want to see you crying like this. What would be the way forward? I know because you're in pain, and I know because me, I'm not a qualified psychologist or anything, so I don't know how to do with their mental stuff. But if it means because you're not going to spend our name, let me know. What is it that we can all do as diaries to help you? Vanoda company vanoda kungoti vakadisco pasocial media ava ndo yekuti makauya henyu panapa kana musina zvokuita paa muchida kungutsa nyaya dzenyu zvisina nebatsirisa nyaya dzenyu dzechiki moswera navo muchita navo nyaya ipapapa ndo zvavanongoda chete. But mama, outside because we want to get her out of the house. Out of the house ukaenda kunovatora vanobuda vanogara vega. Okay. Stay alone. Enda kuYouTube unoona story yangu ndosigara ndega ndikatoda kubuda kudai ndotofara ende makumbo acho ndichidhanaira kudai ndobva ndatora iko ndakutora kapikicha nemafoni ndichingozvitora kudai ndichiti yes I'm walking
I'm working. Yes, it's me, Patricia. Please support me on YouTube. I'm working. I'm doing tomatoes, and my veggies. That is my life. But And it's so boring. what else? Okay, okay. You said that's boring. What do you want to do? One thing, okay, if I do this one will make my day, will fulfill my day, or will excite me, or I'll be okay. Dream like something whether it's going. Do you want to do like a hobby? Do you want to what is it that you would? My hobby, not my hobby. I want to go back to work. Okay. I want to go back to work. Aiwa, ndinoita manaizi again. All these years ndanchita manaizi nemakumba iyaya negaba painting iyoyi. Ndikuda basa ndora ndiri kuda please ndibatsirei basa. Ndiende kubasa ndiite manaizi nemagaba painting iwaya ndinoshanda. Ndinenge ndichizibatsira neiwaya mama A to Z aya ekusevers aya. Ndichizibatsira neiwaya nema blood pressure angu iwaya andanopuwaya. Energy wakakwidza wakaisa pa10 mils saka 10 mils ikutondidoza wese. Okay. But apart from working mama on a night shift, what else would you want to do? Kuti mubude panze munoenda kuchechere. Do you meet up with people? Ndoenda kuchechi Sunday 1 hour. Yes, no problem vari kure nekwandiri takacharonga vanoda sei vangarambe mwanangu Phoebe stay in vakariwana vanogona kuenda vachiya maweekends vari padhuze taimboenda weekend chonovatora. Yes, we were going to plan so Sunday then we just go check it, out for the whole day. Stay in ndikutoida mwana wangu Phoebe vanokutsvagira stay in. Febindi asirina kupreja dress here kana mabhutsu kana chiipai mapatiya ndiye iyoyo akambopureja uyu mwana wenyu uyu. I don't mind, Sisimela, I don't mind kuti zvoni we can meet up. Kamutaurira ndikati pakupaura apo padhuze ndikutoda stay in ndaitotaura naye nezvemastay in. Saka unoziva kana uchitaura nemunhu unonga vanhu vanonga vachingofungizira kuti you are okay kana kuti chii. Vari kunonzi kusase kunonzi kuisex kunonzi chingwa muri kuya. Matogona vanhu wedzera izita. Vari kuisex. Essex. Okay, so I don't know what is from kuno kwa hours. Kuda 3-4 hours shades. How many hours? Wangu is about 3 hours. Sisimeri kwamuri kure sisimeri kure. Kure singaite. Nditoti mwana wangu firstborn yangu anogara kuScotland uko ndoda tombotsvaga date sokwenda noona. Bedwe munozati ndine vana vangu vari pana vanhu vangu vari pana vanotoda love zvokutodaro. I just need munhu anongoti sisimeri ndoda kufamba nemi timbonyatsokuenda. Ndine mwana wangu ari kuScotland uko anoto need all love. I don't live in London anymore. I live way outside of London. It's about 3 hours. No, we can go because anoda kuti anoda kuti tomboenda ko mwana wangu chimbosata tonetsa kumubikira muklinira and everything then we come back. Sisimeri munoziva kuti wakamboita 3 months usati wapinda mubhavha. Yeah. Yes, I've been there, mommy. Mommy, I've been there. Mommy, I've been there. Kana kubata mvura kana kuti sei mukandiona ndichifamba kunzwa kumufunga ndageza kana. Mama, ndakaita 3 months ndisingageza kana mazino. Do you know kugeza mazino is even a trouble for me? I have to make sure I set an alarm. Irakshani kugeza mazino kugeza miri wako chaicha kugeza kumeso kwako irakshani. Taunoita kugeza waenda wowaipa beti rako wochinja hembe wobuda. Burugwa chete ndona ndochinja. 3 months. Yeah. Munhu otofungiza kuti uri alright. Really? Ndiri right papacho ndisoti ndiri right papacho pekuti mvura ndeitoona shawa ndinotenge nditoripo bhavhu ndenditorimo but ndonyatsoona kuti I can't. And ndikada kupinda mubhavhu machona I can't stand up because harina pekugrepa. Ndinotsvedza ndobva ndachikokera imomo. That's it. Mommy, I know. Usingageze sisimeri makambozviita here? Moza one day ndakazudza mwana wangu ari kuno kuEngland ndikamuudza kuti unoziva kuti ndakaita rimwe mwedzi wokuti ndaenda pamahospitoro nemanhingitine kunomononora matichi ekupiskisa.
kunomononora kupinda nditi ndiri mugwere ndopinda ndomononora ndomononora ndopinda ndomononora ndoisa muhomwe pane ane feedback nekushayiwa tishu here madzi kushayiwa tishu kushayiwa tishu kumonona ndakamuudza mwana wangu pane akabva anonditengera emusevhers aya emazombe aya akanonditengera akagara zvekuti akatopera last week akanditengera 4 months ago ndipo akabva uye akanditengera matishu yawo necolgate yandiri kushandisa unogara nechekupi kuessex ndiri muwestcliff chaimo pasi chaipo 3 minutes away from the sea because inini I'm always most of the time ndendiri kugrace and zvamuri kutaura zvese ndinozviunderstanda because ininiwo like right now handisi kubrema wani apapa musamuendei kunokuti vakatoteerera apostle vafona vachati manga muchiti expose please I'm blaming myself kuti sei ndisiri kushanda. Mommy, you don't need to work right now. We need to look after you. You get better. It is my situation as well. Pandawana mishonga dzenyu and everything. Inini as well at the moment. Ndripane inonzi fluoxetine, my antidepressants, and I increase to like 40 mg. And as well, nditori like 7 months pregnant. Ndinengwana like ane like 1 year right now. So your situation, we understand her very well. So Mama, I would like to help you. Please do they like Shamuda even the whole month, then I can buy for you. Listen, don't cry. Glenn, thank you. Glenn Legacy, bless you, my sister Manabu. Thank you very much. May God continue to bless you. I don't know what to say, but I would like to thank you very much, my sister, from the bottom of my heart. Azvitwe nevakawanda izvi Mwari dzingai mhepo nekwenzi ingada kubata waita hapo wena. Thank you. Just send me your details ku inbox kwangu. Yes, who knows me actually. Anogara akati sisifadzi kuma live ana ndodo nana. Oh yes. So you can send me your details. I can buy you your groceries for this whole month. Munopuwa na sis Mary. Let me know ya WhatsApp kwa chini sasa hivi ndio WhatsApp ndio bana mpaka na pano ya WhatsApp. Ndambo try kutombo kufunela WhatsApp yenye ku UK sis Mary. Ndio kuna ndipanda yo ndakuiona. Kola funeka and I'm not do you know what sis Mary? Do you know what? Do you know this is like the 8th time she's been adding Achidona. Which Eda Achidona the sure. Achingodona akangunyarara. Iye anomtenda Glembe kanti ngomtsvaga hayi wandomtsvaga. That is life. Asi wona zvinoita Mwari kama makamuchirangidzwa kuti musauye pano wona imwari zvavaita. Maona zvinoita Mwari kaapostol musarambidze munhu kana Mwari vati aite ipapo Mwari vanobvisa ipapo. Apostol wakaita 2 months vachinditumira mari vari kuZambia. Ndisina vachitumira but unozwa uri kuAfrica kutumira mari yekuevent. Azvibude. Ane pashira maswera sei? Ndaswera sei? Ndaswera munogara murodhi ipi ndogara Westcliff inini? Inini ndinogara muKaGrovana. Kuseri kwe not Parklis handiti. I'm Sparklis Pavilion. Ndikadzikana hamune koto ndoita sei? Hamune koto muchibva kupi? Kuti vanhu vazive at least like ndikubvunza road chete. I'm not asking for address. Road chete ndoziva road yavari but kuti ndizive kuti ndepapachona akakan obviously unengochibva kupi mwanangu? Nechibva nekuna Satanita nepastation by Westcliff station by banditi ndakabuda pastation Westcliff train station
Buddha pana seaport handiti. Eh, Pane top license eh, here. Ndodzikana ndokwidza. pane kabhabhakyu kakavhurwa musi uno. Pakona pamashops acho handiti. No, Guys, not hold on. Guys, huku yaita supu yaye brown yaita. Handina kuisa chinhu guys, nakuisa tu onion pepper zvabhoila, vana kuisa stock zvatopera. Inenge yaita. Samda kuti vhairira. Unoziva Kuda kubairira. Mother wangu ndoda kubaisira something. Ndoda kubaisira information papublic pakangooma handiti. Enda kuti Simeri unopiwa nhamba dzangu totaura kuWhatsApp. Unoenda kuna Simeri unopa nhamba dzangu totaura kuseri. Nogara padhuze neni kana 5 minute walk chaipo. I know. And I remember kuti patakambotaura naSisimeri wakambotaura neni ukati unogara pakona. Yeah. Ukati ndichauya kuzokutora tinonwa kofi. Hauna kuzombouya. Ndakazomuva. Mamu ndakuziva. Wakataura kuti ndakuzonwa kofi. Ndikati yes. Ndakagara kuGraceland for the last 5 years. I know. Unoenda kwaSimeri vanokupa macontact angu. Iripo. Thank you, my daughter. Thank you so much. All right. Thank you so much. All right then. Okay, bye. I love you. And guys, as well, I just wanted to say that could join and the ones that are gonna go and see her. Guys, let's not just do it for Zora Naschete or Zora Mangwana. Let's do this a regular thing for her to. Mama, I want you to have like my regular friends. I wish you lived close to me because they could drag a power wrestler right in center. Mary, namba dzamakapinda idzo hadzisi dzangu dzaka expire. Makadzibvisa idzo? Dzichashanda saka namba dzenyu ndedzipiko? Okay. Ndoda kuti vanhu vari kutobondera. Mama manje ndikatora namba yangu ndinokufunira left right and center. Mune matoita best friend yangu pafoni ndikufunira non stop. Again ndipe sis ndowapa seiko Sisimeri. Again ndipe Sisimeri. Pane munhu ari kuita jigija panapa. Ari kuita jigija saka jigija yachona iri kutojambisa mubhedha. Mukaona mubhedha uchimuvha musakanga kuti ndine neighbor. Physically kumalo. Thank you. Ndikupei namba idzi Sisimeri mugozipina nekuti ndaona dzamakapina idzo hadzisi. But support me on YouTube. Makuto Smiler, you look so much better. Smiler, ndimazviona ndatochinja. Makuto Smiler. No, 07. No, ndikunyora Sisimeri. Ndikunyora ipapo. Alright. Nyora Sisimeri 073. Mirai 073. 08. 616. 728. 728. Ndo namba dzangu idzodzo. Ndidziise futi kuWhatsApp. Ndakakusendera imessage nadzo. Because ndinenge ndisina kudhilita saka pandakonotsvaka kuWhatsApp dzakuda idzodzo ndozvatakakuda ndopandatongokuwa kuti nditi zviripo zvacho. 073 I didn't have. I know. Where's your dummy?
What's the tummy, my love? What do you want now? You finish orange? Yeah. Okay. You want apple? No. No apple. Okay. What do you want now? Tummy. Go and take it up, tummy. Go and take it, tummy. I love you. Apple. Okay. Laita dati takudzokera kuchini room kwatiri kumacheya. All right. Ndada kudiridza muriwo wangu. Kwanga ndizobuda malaita ndida kudiridza muriwo wangu makagara mukicheni. Ndadzabika ndakutoda kutodya chaiko chaiko ndindadi. Ya ndo namba dzangu idzo manje ndo namba dzangu idzo dzamamapina manje ndo dzakarasa zvinhu zvese handisisina magurupu ese zvese zvakarasika zvese. Alright. Ndandiri kuSS group ndiri kupi kwese dzaka don't know zvakangondikitini. Alright. Bo tate namba dzenyu kushandisa idzi. Ini namba mama ini namba yenyu ndikuseva mukandiona ndakufonera 2 o'clock ne 3 o'clock in the morning ndinokufonera all the time tatoita best friend. It's okay, I don't mind even usiku ndendiri live pupu here we Avanogara nezvakaremember kana vachirara yeso kana vachirara havadzivhare window semunhu anogara ega vanosiya window rakashama nyange madhoo ange ekufront ndinogara ari open in case of emergency munondiona makungo ndakazviitira kuti munozoona nhunzi dzaakunhuhwa ndo zvanga zviri part of the story yandaida kutaura. Nozongona nhunzi dzakumunda saka very powerful testimony mufunge vangorambidzwa asi dei vatotaura ka imi madza chingotaura imi nyatso kubatsirwa zvakanaka taurai madza I can't but mamuchabatsirwa zvakanaka kuna imwe mwana wenyu yatongoya akati ndokutengera guta remwedzi wese mamuchatobatsirwa zvakatonaka chose. I know mama munozoti chi mandibata munozopa matanga kuchema ndinokuti zvoni you haven't even shared your story but mandibata nemisodzi yenyu I could tell so much deep things. I know ndichiri mwana kwamuri but I could feel it. Like I was like, how is this happening? What can we do as a community? You know, and yes, not to kind of teach social media and everything else, but to see somebody you're my mother. I know. And nasandawana chekudya andisati uyu musikana weaunza maapple maapple aunza mwana neyogurt pamwe tichangosheya yogurt aunza mavheji but mwana atopedza zvake mavheji handingasheyi mavheji emwana saka ndichaona kuti ndichadyi asati mune kashopu kari padhuze ri mune huku ufu ndinawo mafuta ndinawo ndinochengeta ndikadikita ndinoisa muye ndoisa mukapu ndochizeni saka pafoni yangu yandikushandisa ndokwanisa kutumirai nayo ningigiri andokwanisa kutumirai ndandida kutumirai ningigiri ndandida kutumirai kuti munotenga chikafu musavi mudike sadza ndenda kutokutumirai ndoenda mangwana ndichinokuratidzai ndichitenga mukandiisira no baby no it's auntie you can't see auntie your mom don't allow me okay I ask your mom okay I ask mom okay thank you ask mom I love you munondisira ndozoenda mangwana I love you okay yo where's the dummy where's the drink my heart is so broken. This is not right. This is absolutely guys takawanda mu UK. Let's not let this but it's okay. Ngavaite zvavada kuita vanhu vacho isusu hedutire dzinotomhangara first ndo dzinotomhangara kuti ndodzitori pano shamwari dzakaudzwa the other version of the story havana kuda kupaiungwe kuti mutaure story yese zvairi. Mama, just do you know whatever you do, just keep praying for your kids. Munoramba mchingona matravana. ndakatolaita candle for my family ndatotanga 15 days prayer today.
Vana machira. ndatotanga 15 days prayer today, ndatolighta candle yangu, ndapedza kulighta candle yangu for 15 days prayer. Thank you so much. Ndatosmailawo. Ndatosmailawo, but unenge wakangobatikana. I know. Kangadzitaurika. But I'm so happy, Kangadzitaurika. mommy. I'm happy that Hi, you Sis stayed here. Melly. Yes. Yes, good day. Chiri sei? Yes. Okay, you want some juice? Ndangoti hangu ndirequeste kuti nditaure kuti ndabatsirikana Sis Melly. Munoziva dai ndine chekupa mama ndaivapa kana chekuita. But all I can offer is if she is willing, she can come and stay kumba kwangu even for a week just to detox. Wangozororawo. Yeah, wangovawo necompany. Zvemunyika munomu ndafunga zvakawanda Sis Melly. Dai Mwari vazoitirawo Zimbabwe nyasha. Vana veZimbabwe tatambura. It's not easy kuona munhu mukuru akadai so coming paplatform to say kuti ndiri kunetseka nehama dzangu. Zvinhu zvinorema. Ukazona munhu akutaura anenge aremerwa. Dai Mwari vazokushingisai mama, dai Mwari vakuitirai nyasha. Dai Mwari vakusimudzirai. Mwari vatinonamata. Dai anzwirawo Zimbabwe tsitsi. Amen. Because tatambura neZimbabwe. Mwari avaitire zvakanaka mama. May God bless you. And thank you Sis Melly for the platform. You're doing an amazing job. You have no idea. Mwari vakuitire Thank you. How much too? Was I gonna do it by myself? No. It's a collective work. Everybody actually to contribute to mental health yeumwe munhu. Yeah, munoziva ndakambotaura ndinogara ndichingoshare nyaya because I feel like I have not said it enough. There was a time I came ndichitaura kuti Sis Melly handina mapirits diabetes and mukabva mauya mukashare nyaya yangu palive and people started calling and I didn't take it seriously kuti vanhu vachandibatsira. But ndakabatsirwa Sis Melly kuti ndizosvika munyika munomu munhu akaona nyaya yangu paplatform yenyu. Akanditi boss vangu vaona nyaya yako kudai and she's saying she wants to help you. Vada kukunza ku-UK ukwanise kushanda and you can get medication yediabetes kuno zvakanaka. Go to your uncle is outside, then you open for you, you go use the other entrance. Ndatanga kuwana help. Munhu akatanga kutondigadzirisira zvese from passport to visa to COS kusvika ndazosvika munyika munomu. So God bless you. Selling kuti Sis Melly, it's not easy zvamuri kuita. You are doing it. Yes, vamwe vanhu vanogona kuzviita or muri kubatsirwa, but it's because there is a blessing on your life and may you never doubt it. People are listening because you're a good person. Mwari vazokuitirai zvakanaka. Thank you and God bless you. I'm going to open it. Don't rush. Don't be ever. Mama, Sis Lulu Edwards is here. Lulu, Lulu. Veiweka ine asina mai inodzvoira ndingoda itonobva apanenge achingomanya chingombe up and down dzidziwa neokiyano imuka uivhurire veiweka move the door apari kudidzana angu vachobhanza apa ipo pandi kunzi mvura ndondotora bhutu dzangu ndindekodidzi aoma nelulu hanzi namama vachema misodzi chaichaiyo vachema munhu wese achema ndati kotozokodza kuona life lulu kotozokodza kuona life mwanangu wega mama vachema hanzi ndakabva pasocial media because of you waitora firiji yangu ine tsvina ndiri vanorwara nyaya yavo kana uchipolowa diaris ndofunga unovaziva munhu anotorwara havafambi zvokuenda kure vane makumbo havacho it's a sad story so hanzi waiscreenshota ningikiri woenda kunoposta vachisekwa vachituka saka kusvika pakupa varwadziwa vachema musodzi nezita rako lulu this is not nice unoita munyama mwanangu unotadza zvinhu zvako zvotadza kunovhara mablessings ako saizora rakadai so ngasisa kuchemera ngasisa kuchemera auya lulu achazviti mama madha achazvitu tamuudza anenge achitiwo kuti hanzi ndova iyo vatitaura vatouya vakatoti Lulu Edward vatouya vakataura kuti Lulu Edward ndofunga unenge wazviteka mukutamba unobva wakanganwa ivo manje vabva wabatirira akauya achiti wow thank you so much you give mom the apples she is eating apples and the fridge is full
in a nice way. But my comments are so we have vampirity momo. Hey, Oh, bless her. and the picture yakananga pane tsvina pane ngura series dzangu dzine ngura ndedzekudhara ndakazitenga dziri masecond hand yakanaka ikavha yainonanga kufriza kubhedhuru ikavha yainonanga kuti pane ngura inosoti nemwari saka ngura iyoyo ndoibvisawo nei ndakatoikwesha ndikatadza haana chakambotaura muromo wake kuti chakati mama kana but wow, thank you so much. Hey, the fridge is full. Mama, With I food. apologize. I came in comment section. Huh? Got to say, I think she's acknowledged it and everything. Got to move and do forward because we want to move forward on something more positive. Lulu Edwards, thank you so much for being here. Manzwisi Soja, Tauro, and everything else. Obviously, to go over my comments saying. So we're just gonna move forward, so we can find a way forward. We're trying to help Mama. No, I'm not Botakatuka and everything. But Mama, what's the way forward? Mangwana, what are you doing tomorrow? What are you gonna be doing tomorrow? How do we start rebuilding your life? What are we gonna do as Javis to rebuild your life? Tomorrow I'm just looking for work now. Are you fit enough, Mommy, to go to work? Yes, I can. Are you sure? I'll see when I'm there. No, but that's not the case, because mentally you need to be okay, physically you need to be okay before you start looking for work. That's the first thing. I know. I don't know how my benefits or whatever you claim and everything else, or even if you don't claim, which is that. Guys, the other side of the so that you didn't know, you guys. Did you see the other side of the so that you guys didn't know? But those nonesa manje kutaura public kuti ndiri ku job center, but ku job center ndatobva December ndiriko, but unozi akuna chaunopuwa unozviziva. Kana wapuwa unofana kubhadhara magetsi, unofana kubhadhara mvura, unofana kubhadhara rent, exactly zvese. Ndikapuwa 299, how am I going to survive with 299? Yes, that is what I'm getting. If I can give you my bank statement, you can see it's 299. How am I going to do with it? Okay, Mami, Panem Kadzati, at the moment, I don't think you're physically okay and mentally okay for you to go to work. I think we need to get you back for you to be you first before you go to work. Because there's no point of you going to Basa. Muchino chengeta vulnerable people when you yourself. I'm not vulnerable. Okay. While I'm not okay, yes. I'm still vulnerable myself, yes. And as Darius, I think we can help you, we can chip in. Sisimele, I don't have a lot of money, but I know that as Darius, we can chip in. No, Africa. We are going to help. Why don't you let Darius do it? We are okay. We are okay. I don't know what to know about it. My gassy gas, electricity, water, council tax. I think renting and stuff like that. Some of the things, Mugatara Sisimeli, she'll be able to, if you give her like your budget list and everything, so we can help until you are okay to go to work. Because there's no point of you going to work when you are like this. Because guess what? You break down at some point. You break down in less than 2 months. You hurt yourself in less than 2 months. What's the point? And that way, panezvozvo ndofana kutotaura kuti ndovafonerawo kumagetsi kuti inini ndichakwanisa 10 pounds kana 5 pounds, wekumvura ndovati ndikukwanisa 2 pounds, wekugasi ndoti ndiri kukwanisawo 10 pounds. Ndichingodaro nokuti musuwo zvichangodzima zvinongodzima zvega kuti pam zvotongodzima ndototanga zvakambodzima ndikange ndichifamba ndichienda kuraibhurari ndichienda kuraibhurari ndichidzoka kungoti ndingomhoresa munhu kunochargisa mafoni. Okay. Mommy, I've been there when the gas is gone. I've been there when the electricity is gone, and I've just had to sit there. Sometimes and there is the charger from outside couldn't do electricity. So I know where you're coming from, and I completely understand where you're coming from. And mene pamwe comment section mune vamwe vari kutaurawo zvakawanda ndinenge ndichenda kubohwa vanhu panapa.
kana vakutokudai. And we just want to help you. We want you to be you first before between now and January. We at least if we see a good change, then most talk about bus. Talk about massive yanesokuita. Kuchaka bus akunese. Unozoti ndakatombonojoiniswa ku50 plus kuti ndikwanise kuzotaura zvandakuita nemi izvozvizvi ndakanojoiniswa kunonzi ku50 plus yemuno muengland kuti ndandisina ndakumbokudza kuti 3 months usingageze 3 months 50 plus iyoyo ndo yakatitanga kuti nditanga kunogeza Anchindikana kuti tasugeza ndireki. Mami, no, Sissy Melly, let me tell you something. I know munogona kutaura kuti kugeza muregi and stuff, but when you are depressed and stuff, sometimes you don't feel like you don't want to do anything. Glam, don't cry. Don't cry. We're being strong. Don't cry. Do you know kuti unogona mukana 7 a.m. Hold to yourself, 10 p.m. kunze kwakachena and unongofara maketeni. Yes. So blame chega kuchema. Chega kuchema. Ndambezo zvindikakuratidza imba mangu umu makete ndinovhara ndivhure. Look, even kutodya audye. Even kunyangoine madoctor's appointments. Ndakavhara ndakazvivhara ndidi kana kuona chiedza. It's like aufile kuita kana anything. Unenge uchida unge ungori mumbhedha wakangozvirarira and even kurara kuAfrica musikutambura asi kana musadaro kuAfrica musikutambura imoti UK vanhu muri kutambura chero kuAfrica vanhu vari kutambura wani. Guys, do you know that depression is so real? You know, I know. Depression is real, guys. Do you know? Depression is real. Do you know? Blame Adona, would it? Do you know? I know. Do you know, Sissy Melly? Do you know what I bought? They're gonna put him. They're gonna take him. I don't see a marketing. Do you know? Kuti mumbamangu ma amvare marketing, and vare marketing because later I could go weeks. Oh, yeah, kuchema nyaya ya mama ere. Please, ma comment nditirewo mushe please mukango ndotodona. No, mama msadone. Everybody's sharing their story. Everybody's feeling some type of way. You know, people are now sharing their story. Mwana ari kutaura kubackseat, mwana ari kutaura kubackseat pandakaenda ku50 plus. Ndo pandakaudzwa kuti unofanira kucommunicate nevamwe vanhu kunze. Ndo pandakatanga kuenda kuma food clubs kupi kwavanenge vachinodya kwekwe kwatinopuwa zvikafu. Ndo pandakangotanga kutaura nemumwe mukadzi ndikati unopota uchindipawo mwana wako kamwe chete kana pangikini kana uri busy. Saka anondiunzira mwana ondoti kana ari busy akutanga poti sitting. That's why you see kuti ndikuti wiwi pupu anditika saka ndendi andina zvandiri kuita ndichingomuti wiwi pupu kamwe chete paanomunza. Omunza nechikafu chake maorenji ake mayogurt ake mavheji ake chete. Ndo baby sitting yandiri kuita. Please musazomhanya neisiriyo. Ndinokuzivai mazimba. No. Ndinokuzivai 13 years ndinemi ndaneta nemi. Ndokuzivai kana makomenti ko munotaura zvamoda zvekutodaro zvekuti ndikaona komenti yako ndoti nhai Mwari. Mama, some of the comments, if you take them too personally, you end up getting hurt. Oh, okay. You know, you've been on social media. Some of them, you just have to take them with a pinch of salt and move on. If I read all the comments and don't want to social media, you know, very took a left, right, and center. Then I told you I already. But now I don't even. After Facebook, I just leave it and then I carry on with my life to rebuild my life. Because behind this whole hazel person I'm known, I'm still that depressed little girl that's still trying to find who she is as a person. I'm still not there. You understand? I'm still not there, mama. I can come here, I can give you this whole big, but behind me, I'm still that small girl that's still crying. I cry myself to sleep if people didn't know. But I'm trying every day in and day out to try and drag myself out. That's kuti Lulu andina kumboti Lulu akandituka imimi ndimunondituka shumbaris ndakati Lulu akaisa ndakuwerenga message Lulu akatora ma pictures Lulu Edwards
anouya Lulu Shumbaris. Lulu anouya nanso ndataura here sisimeri. Andikuudza here sisimeri before. Anotora pictures what nice. Anotora pane kura nepane tsvina. Anoti nice. Shumbaris. Mwari awenewe. Shumbaris. I'm going through the comments because ndinotoziziva Shumbaris akuti mamboti Lulu ndamboti Lulu akandituka kana ndichitanga kutaura mwana wangu kumudhoro Lulu edze ati anotora mapictures kwaachazobuda uku kwakangongoma kutora pane April sei kutora pane pane chakanaka anondotora nepane chakachata mama mumba macho makazodai yomwe firiji yawo yedhipi firiza yowe chakazodai ini ndichichiona ndakutotega ndiyo kwasisimeri kwandiri kutagwa kuti ndilulu ndipamera tamira ndikuti ndilulu I don't know iwawo vachona I don't know akaipa ongokanda kudai kuti vanhu vatuke I don't know pakaipawo posta ipapo vanhu otukisa nevanhu I don't know if I say wrong, if I say Lulu, I'm so sorry. But you know, I don't know. But me, I know Lulu. Lulu and Pamela very too. But Papa Pamela, I don't know. Lulu na Pamela very too. I don't know. I don't know. Mama, so I'm going to cut you off. I know, sorry, you guys. I know to comment my jokes, but I just saw a comment. Attention, I'm going through a lot. Sisimel, I don't know. Have you got a number? You're not going to kuisa paza sere. Taura with the experiences. Because I know a lot of people are going through depression. Yes. Maybe we can just help each other. Like, I know this is the right time for us to just Mama, I've got your number. Vanenge vari mumucomment section tinge tivaona. Right. Guys, vari kuda kushare their own stories dzakafananidzwa muri kutaura pane dzishumbe zviri kudeclare one. Ndadoridza mama, pindai tione. Sendai ma request tione. Or maybe mungasa number. Guys, I'm here if you need that support. Okay. Admin sai number. Pinawo ka number dzangu admin. Pinai number. Toseka tichichema tese tichita say because I've been but kana ndosika serious and I can help you share your story sometimes you know ndinombopengera kangu ukatitoka akutenga unombopenga zvangu asi hausi bed isai number yangu guys isai number yangu isaiwo number yangu admin team vada kufona vafoni inga mandibatsira supu iyi ndo chaichaiyo kumusha inonaka kumusha chaichaiyo African supu chaichaiyo kuti zvematomatisi zviya Sisimeli stop saying chapter asina kuchiona ndavechipedza wangu awatichachiwane ndatochipedza gunduru risina kumwa mvura ndazorora zvako ndachifamba chachinaka wena kahuku kechibhoyi kakabikwa chibhoyi cheko nekaraisi kane dovi kakachifamba kachifamba zisingaiti apa ndikudya sandwich for dinner Sisimeli ndikudya sandwich yangu sandwich nighttime Sisimeli you can't be eating heavy meals at nighttime Mwari idyo igasango yako sendikubvara tovatadadya sango chipigwa tamuti mangu muchira kuti kururu nenzara you're not British yet ndikataka kudya you have to have a sandwich and a cup of tea at nighttime Pepina wega viga yako ja ngari zvilire sango yavo izvozvi imi mabritish kuno kunenge makaisa zvichuna zvisinganakidza pakati chuna yaya undona chichitodhura chisango icho chine chuna pakati ndakatega ndichiteseka ndione chuna mai ini nemvura ngavadaita chuna kusouth africa zvakachipa zvigaba ndobva ndati pamwe chakaitwa zviri different yezo ndakangoruma kudai ndikaisa simwarani mwari ndibatsirei vanangochivharirawo akanyodhura sei 3 pounds vanangochiruma ndikubva ndakada kuti kati saka ndozvinenge zvichitomhanyiswa ukuona vakagara mukofitopochiti vese vane zvimachuna zvezvo unzi hamene zvinhu zvakakudya zvinonakidza mai mwana ndakazozvitengera mabhanzi angu ezo mabhanzi ane kirimaya
kwachina mai aiwa zvinake chinhu zviya zviri flosi ngoti China wajaira Mayo no munhu Nakai was wekuno here family, you don't know. uri munhu wekuno shamwari uri munhu wekuno sha tuna mai yaya chiite chiasikani kwai my favorite vanhu zvapakatovaduka naimi chingwa chinotovi ichii peanut butter sandwich ndo inonaka peanut butter sandwich chingwa chakusadovi rako bo Sesame, you don't know about a proper tuna mayo. Guys, and stuff like that about when you're going through your depression or when you've experienced depression. Guys, let's share together, because there's people in the comment section that want to know. There's people in the comment section that have been through that. You know, I've been through it, and I'm still through it. I take medication for it, but I want to know somebody else's experience. How do you overcome it? How do you, you know, guys, especially Varuku UK, let's help each other because we're family. Varuku Africa as well, let's help them and educate them as well, because they might not know that they're depressed. Right. Mukano wavhurwa guys, phone number yakaiswa. If you want to call in, you can call in and you are battling with depression and you need someone to talk to. Or I think you know what we need to do as well, yeah? We need to have a Friday night in the dark, you know? Okay. People coming out and saying in the dark. Okay. Ndokuti vanhu vanonyatso kusununguka zvakanaka and they share their stories. Tete murima, we switch off the lights. Vanongoedha tongoedhera ipapa munhu anyatsosununguka asingaone kuti ndiani. Atinyatso kupinda achinyatsosheya nyaya yake. It's needed. It's madzimai just to vent. Okay. Just to vent. Yeah. All right, No, Sis I'm happy for that. Melody, that's okay. Should I share about depression? Chimbomirai story ari pafoni. Chimbomirai. Hello, Kola. Kola, hello. Did I hear say? Did right. I just wanted to share just a quick one. Share kanya kangu kandibato kangu kumbanas. Ndine hanzvadzi yangu yandinayo iri kuZimbabwe. Saka kudaro hanzvadzi yangu yakashayikirwa nemukadzi wayo akasitakura pamberi. I don't know kuti mukundinzwa here. Tirikunzwa. Akashayikirwa nehanzvadzi yake achienda naye kuhospital akasitakura mimba yechitatu. Achibva ashayika. Saka ashayika achibva agara asina mukadzi, angori nevana vake vairi vanga ainavo matwins, mukoma nemusikana. Zvino nokufamba kwenguva akazowana mukadzi waakawana achibva aroora mukadzi iyoyo. Haana kugara mwedzi. Mukadzi iye achibva ashayika. Saka pakushayika tazota zvindibate nhasi ndeyekuti ndatumirwa meseji yekunzi hanzi mwana arova mwana wake mukomana muhombani 25 years arova baba wake nhasi. Saka ndakubvunza kuti chii charo chaita kuti arove mwana wake arove baba wake. Zvakunzi pakafa maini vake mwana akawanikwa akabata pakangofa maini vake akaita accident. Saka zvakaita accident ipapo mwana akawanikwa akatora mabank card yemukomana iyi, mabank card nemari yanga iri muwallet maini vake mumotikari, and ndiye akaitaka kuita the first person blow on the screen pakaita accident iye. Saka takuti saka ndozvaita kuti arove baba here. Saka anzi akabvunzwa pakawanikwa nemari iyo akanzi waikwana kupi, akaramba kutaura. Saka stress ultimately depression is there. Sometimes vana vedu vavava, sometimes in my own way of thinking ndakutongofunga kuti maybe ndakaudza maini akaseta akumotikari here akaita kuti maini vafe, maybe anga asingade vana. This one total nyaya kuti nyaya ndambonzwa mambotaura earlier on about now. There's so much going on in the air at the moment nevana vedavo. Sometimes kutaura navo kunonetsa. Ini ndine vangova ndinavo. Sometimes unotaura navo kudai uka ndofunga kuti kutotongotaura unongochita ngori kutaura zvinonhuhwa dzimweni dzenguva. You know, vana vachi mazuvano havataurike. Saka pandangonzwa nyaya yababa iyo yangondibata ndakati baba vachiura mwana vakapedzisira varova. Mwana akutaura kuti inini ndindakati ndakakabatwa nemari yakapakafa maini. Saka kutaura kuti mwana ndiye akatoda setup kuti maini vafe.
kana kuti yanga yatomweyawo zvayo yanga yatongo mota yavaidhiraivha vegere manina mati mota yavaidhiraivha vegere kuti yakairi lift yanga vanga vari vega vanga vatobva kumba nemurume wavo vachibva vasiyana mutaundi saka maini vakapuwa mari nemurume wavo vasiyana mutaundi paya saka mari ndiyo akazotorwa nemwana nemabhenki kadi mwana akazobatisirwa akabata mabhenki kadi accident yakaitikira kupi yakaitika muharare saka kudidbi kuti mwana akanga kana kuti mwana akaita temba raundi nemotikari kuti vese vakanga kuita accident asi umwe akazoburuka mwe I think ndozvazviripo because mwana anoshanda as a mechanic. Okay. Mwana anoziva zvinhu zvemotikari. Saka kuti akatemba nemotikari here kuti aite kuti apa mwanga ane magarages acho namainini vavo handiziviwo hangu daka ravo ranga riinei but tinoita kuti vanhu vazvitanga kuziita ndainini chandikwanibata ndechekuti kana mwana akawanikwa ari first person ezehama pamotikari iyoyo owanikwa ane mari yapuwa maini nemurume wavo pavachitesana mutaundi owanikwa ane mabhenki kadi zvinoreva kuti mwana iyeye ndiye atori suspect kuti pamwe ndiye ane zvaakatoita kutotemba motikari iyo kuti maini vava vafe here pamwe anga asingavafaririwo saka dzimwe dzenguva saka zvinhu zvacho ndangobatikana hango but ndangotiwo ndingoshewo because ndizangoswera chingoti chistepa kubva mafeni pandatumirwa message mafeni ndangobatikana kuti vana vadiki ava 25 years we don't expect kuti vaite zvakadaro but there are those ages ekuti vanhu vari kuita zvakawanda pane ino nguva ende vanhu vachitoti vatofanira kunge takatoisepa like zvachitaurwa natonondiezve kuti sometimes as parents we need to give our children attention. True. Because kola mungango zvinetsa 25 years women usaenda kupuwa attention yei vana kuwana time nevana saka vana vari bitterd but 25 years kola vakatsamwawo kuti baba hatinambowana attention yedu endo zvistafu kuti kudhara alright zvakangomawo ndangoswerawo ndakaremerwawo saka this your program really helps me kuti ndiite up a little bit yeah but it's very sad like that. Sorry Kola, thank you very much for sharing the story. Atina kuziva sorry Kola. Saka mwana uye maini wakafarini? Wakafa last year December vachangororwa. A month vachangororwa. Saka mwana uye akaparwa baba pakasungwe. Ndatozopa ndakozwa nyaya cheyo kana ndatombozodzima sifoni because anti uri mu-UK munomu mune dzamo. Saka dzimwe dzenguva unongoisira kuavoida masituation akadaro because unenge one dzako dzaunenge wakatakurawo saka unongoitongoti wakanzwa dzakadaro zvinenge zvakutokwidzawo mo-BP kune dzaunenge usinayo saka dzimwe dzenguva way to avoid kusvika waine right position kunzwisisa kuti what is really going on but ndikuenda zvangu kumba anyway kupera kwemwedzi uno so maybe I will get to know what is going on chii chaizvo ndapaground than on the phone. But just because maenda kumba just be very careful mwana akadaro kana ari akaita temba around kana kuti ari achifungwa dzakadaro be very careful. Yeah. I'm just giving myself jeni yacho iyoyo haichambonyatsonakisa zvakanaka but there's nothing I have to do but zvese zvanga zvakuzongosirawo kuna Mwari kuti Mwari wese modimu munochengeta. I just felt it. I just feel this depression is real. But you know, they are carrying a lot of things. And sometimes as parents we need to learn to understand as well vana vedu ivavo kutopinda mulevel kutoita brain chaidzo dzinenge dzavo chaivo kuti tizive chaivo chekuti zvavari kufungei ndizvo zvavanenge vachiita vari outside isu tichiti tine vana but vakunzwa kuvanoita zvinhu zvekuti zvinorova zvekuti you'll be shocked yourself kuti mwana wangu vandonditi ari hambo mumba zvaanenge achikuitira vari panzi wako izwa makunakuna unenge uchitoshama saka at least as
some as parents, this topic, it was really a wake-up call as well with Kwandile as well, because you know my teenagers, wow. Like you said, until last time, we need to create a group, my left no, actually, I have a pretty very good idea. Yes, that group chat, you know, the good man occupy that themselves, another music boy on the music like another chakatu and another message we just to occupy them, you know, because the more we don't occupy those children, trust me, especially when you come outside your home, there's so much things outside you, which is to say, America, those are not to child. So we need to have that time, which is to create a time, never navigate, especially when you come all the parents, in fact, we have to be there for our children, regardless how old they are, as long as they are still under your roof, they are still children. They are true, they are kids. 25 years, I got 50 years, but can I tell you, I think I story one. Saka mwana unotofana utohambula experience tobisa kuti mwana asati ane pekutangira asati ane basa saka ndiyatonomutsita as mwana ndiyatomutsita as mwana saka I think I just see your topic was really came on the right time because I just not to get a relief as well what it was 1 year saka usiwe wega upeda also. But I appreciate your program and thank you very much and God bless you. Thank you, my sister. God bless you too. I'm thinking, Kuti, yes, you go. I think Kuti, she underestimates herself. She's the best person who put a platform. Akati, Maya. Kutangari ni kujara redo yana Maya. Kungona mwachijao. Ana Maya. Nijga Maya. Bring the plate when you finish. When you finish there, I want to see your plate. Finish it up. Oh, I'll give you money for sweets. Yes. Ndikufunga kuti yezoka like tikapumbaleza panapa kuti maybe munhu vabereki vesu tagara nevana vedu kudzimba on a certain day handiti yezo iye yuyu anonyatsa kugara ndikakurira muno mwana wemunhu ouya touya navo vana ivava vogara kudzimba iye yezo ohosta ndingikiri kutaura nemakidzi apa achitaura navo isi vabereki tiri pasaidi takateerera guys how do you amene tinozvionawo sei because she's the best person anotaura chirungu chavo handimaona anonyatsa kuhwisisa akapinda muvasititi vacho anonyatsozviziva. Sisimeli, I don't actually mind. I also had another idea. Maybe this could be like a diaries idea. Because whenever my teenagers, why don't we all find like, I know you are good at planning things. Tombo plan somewhere, 20 like 2 days away. Yes. You know, in a campsite. Yes, that can do. So we can do things like that. Without cameras, without phones and everything else, because I don't want my face to be on social media. So I can be there and I can teach them. I've been there. I don't know how to cook salsa. They can teach me how to cook salsa because I don't know how to cook salsa. Yeah. Just to keep them occupied. Kuti vazive kuti kunonakidzawo futi kumaZimbabwean community instead of zvarungu zvavanenge vachitotedzana nazvo zvemunoizvi. I think zvinoita ini guys takamboita program papa tichaziva kudhara taita program yevana kera achihosta vana vaitouya ka blame buda udzoke buda palive ino yogodzoka chimbobuda palive ino yogodzoka vana vaitouya vachitonakirwa vachitofara tikazenge tangotadziswa kuti tienderere mberi because kune magost akakutora vana chiposta chini but now that it's no longer there and it's no longer like ipapo maybe we can have a date rekuti musese vanashakira vakagara apa yezo ari kucheya handitika tine vabereki nevana vachifona apa isakangonyarara inenge iri yavo tichiteerera then kana sabati asvika toita zvenhikiri religious influence kutaurwa iyoyo handika because vana vedu vazhinji makristu ndochokwadi machristians then we go navo kunzi tichitaura navo hakuna zvinyuwani zvavanoita zvatisina kumboita vana zvatisina idu kozvita mavhepu nokuti kwakusinawo mavhepu asi kwaivewo nembaje nguva yacho antimaona zvinoita. Yes, and Sisimeli, I really don't mind doing that. And also I feel like if maybe the younger generation from like maybe like 10 years and under, we can do like the educational stuff. I don't mind doing Jaguta meds, Chimbasana meds and stuff like that. I don't mind doing those kind of things. And the older generation from like 10 and older to do those kind of talks.
and hopefully vasikana ava vatikurei from 11 to zvichienda mberi kuvatatu kumbotoyatsa kumbopota uchipinda pamaplatform kuti nhasi ndiripo sorry totouya. Okay. Sorry. Ndine mwana, so sometimes ari kuita achichema, that's why ndichidona. All right. Pandanga ndafona before mama vazofona, ndachida kutaura nenyaya as well, because Ezo ataura her story as well, nekuuya like kuita sort of like relocate to the UK. Myself ndaga relocated to the my mom vakandisiya ndine 5 years kuZimbabwe. Then avana kwanisa kuzodzoka kunditora, vanga vari single mom. Then vakazonditora ndani about 15 16 years old. Now ndani 30 ndopandakauya kuUK. So kuZimbabwe, yes, I provide everything, but you know, like zvokuti unenge uchichengetwa nemamwe relatives, like my sisters and stuff, vasiri mai vako zvine story different. Pane kunge uchichengetwa nemai vako. Sorry Glam, sorry. So ndezvimwe zvezvo zvokuti kunyange musikanzwa, right, vanenge vachitonyebera mai vako kuti mwana wako ari kuita so, ari kuita zvakati, you know, but then mai vako because ivo vanenge vachitry kukeepa that relationship inenge iripo between ivo nemasisters, vanenge vachingofunga kuti okay, maybe mwana wangu ndiye ari kudai so. Then pavakazouya kuzonditora because ini ndakasiwa ndiri mudiki, that relationship wasn't there to the extent yekuti even pamwe takagara even mulounge ndaitora mandakavatarisa so zvokuti ndaitofunga kuti ndivo mai vangu here vavava, because vakandisiya ndiri mwana mudiki, then kwazouya kunitora like 10-11 years later. So tatisina that bond. So ndakangouya kunoku yangu time yekuti ndakuenda kucollege. Saka pandakasvika kunoku ndakanzi because of age yako, I think ndakasvika around April, vanhu veage yangu vanga vakutoenda kucollege already, zvikanzi because neage yake haachakwanisa kuenda kuhigh school, akufanira kutongoenda kucollege. Ndakabva ndasvika, ndakabva kuZimbabwe ndisina kumboita maGCSE zangu, then ubva ndatongoya kunoku bva ndatongoita college. So time yandakagara from like April till like August, till like September ndisati ndatanga college, ndandiri munhu aingogara because unenge usina mafriends or whatever, unenge uchienda kana kuka part time job uchiita zvaunenge uchiita ikoko, but unenge usina mafriends ayekuti unenge uchiita endo mafriends angu. Pandakazotanga college, after about 2-3 months ndakuzivana nevanhu vakati one day, ndopandakabva ndatanga kucollege. Kunoita zvakawanda sisimeli, because kucollege pamwe pacho unogona kunge rimwe day unogona kunzi kana unzi unoenda kucollege kana 3 days a week, rimwe day wonzi unenge ungori ne2 lessons, 1 lesson rinotangana 9 kusvika 11, 2 hours. From 11 to like 3 p.m. aona rimwe lesson, wozoita rimwe lesson maybe from like 3 p.m. to like 4 or 5. During that time yebreak yaunenge uinayo pane zvakawanda zvinenge zvichiitwa kucollege. Kunoitwa madrugs smeli, kunoitwa mbanje, vanhu vanoenda even kunana Tesco, vanhu vachienda kunotenga wawa chaizvo, zvokuti vanhu vanopinda muclass vana vakadhakwa, vana vakarohwa nembanje muclass. Ndo zvandaita ini, talking from experience, ndo zvataitoita isusu. Waidzoka kumba munhu watosoba kuma 7-8, like after college taipinda mubus takawanda, topinda kana mutown, toenda pacentral paye, totenderera kana mumashopping malls. By the time yaunoenda kumba munhu watosoba, wosvika kumba maybe mama wako vane vari kuda kumhanya kana kuenda kunight shift or whatever, wongovaona kana 2 hours or 3 hours or whatever, then voenda kubasa, or even 1 hour, then voenda kubasa. Time iyoyo unenge uine chance even yekutobuda even mumba kuenda wherever kwaunda kuenda, and hapana munhu anomboziva kuti wabuda waenda kupi. Muri kuona? So inini ndo experience yangu ndakaita, and the problem inoitika izvo kana because inini mama wangu angobva kuZimbabwe vachingoya kunoku vari teacher, vauya kunoku vakasvika vanozoita basa ravo rehuticha, because obviously vanhu vanenge vachivaadvise kuti basa rehuticha vana vekunoku zvakazoti vakabva vapinda mucare. So vasvika kunoku since vaishanda manights aya nemalong days nechichi, vachitela kuti vabatsire even vasara kuZimbabwe vanga vari vahombe kwandiri, vanga vasiri kukwanisa kuuya kunoku. Zvaka-affecta a lot because handisina time navo, because ivo vaitry kuti vabatsire vari kupi,
vari uko kuAfrica. So inini ndiri kunoku now zvakaita kuti inini ndaibuda manheru ndichitoenda mama vachitodzoka ndiri kuno to the extent yekuti even up to now kuvhunza even mai vangu kuti mwana wenyu misikanzwa ipi yaiita vanotokuudza kuti mwana wangu hapana misikanzwa yaitomboita because everything ndakazviita mai vangu vari kubasa. You see, but now it's like now ndaane 30 zvese zvaitika ndiri a teenager ndikaenda kuuni ndikatoitawo degree yangu ndikaitawo masters yangu in public health and everything, but now is something chinotondi affecta zvekuti right now that's why ndine depression, that's why I've been on antidepressant tablets for about 2-3 years at the moment because of things zvakawanda zvaiitika and I couldn't cope. So zvimwe zvinhu zvinogona kutadza kubata munhu achiri mudiki, but as they grow older zvinhu zvekuti zvine zvakuramba chivabata zvekuti even kuuniversity kwacho machoices zvekuti dai mama vangu vanga vaine that knowledge weye kunoti vanga vari kunoku vakanzwa information kune a lot of people kunzi no choose this course unokasika kuwana basa ita zvakati that way ndaida isinombobvira ndaneseka, but ivo vanga vasinawo knowledge vaitrai kuda kubatsirawo vanhu vanga vari kuAfrica vachitrai kuda kuti vabatsire hama dzakasiyana kuAfrica. Zvakasvika pakuti even now yes ndine degree rangu undergraduate ndine masters yangu, but kuti nditsvage basa yes mabasa ariko akawanda but kune competition yakawanda as well here. So now ndamune even third degree rangu randakutoita but still nditorine depression yangu like now ndakatoti this year ndakawadzoti no I can't like last month ndakawadzoti chimbotanga nekurega kuti ndine depression yangu nokuti depression haisi yako. Une depression uri kuti you are battling with depression chete usati depression yangu. The moment yaunongoti depression yangu shiwangu kasete ngakateerera kana kuunzira times 3 kuti handiri kutoida kutoti yangu you are declaring it anokuvigira times 3 unokurwara nedepression simple. Because now ndakaenda ndikaita undergraduate ndikaita masters and last year after I gave birth I couldn't cope again because my doctors you have to look for something chaunofarira kuita. Ndikafunga kuti chinhu chandofarira kuita inini kuenda kuchikoro than kuita kuenda zvekuma-gym zvavanenge vachindiudza and stuff. Ndikaenda futi kuchikoro kunoita another masters again but really different again kuti ndingotry kucopa for another year. But after a few months ndakatovaudza ndikati no I can't cope anymore because zviri kuitika and everything I feel like zvatowes again. Then ndopavakabhozondipa another year again because you know what, sort yourself out then udzoke. So the reason why andafona ndeyekuti of course togona kuti zvedu joy pamwe ari kudai so but musarelaxe pana Shakira as well because firstly ari kuenda college right now anogona kunge akakopa because asati aenda kuchikora asati asangana nemafriends. Yeah, true. The moment yaachaswinkla a lot of people you don't know kuti ari kuitei time during break time yaari ikoko anogona kuuya achitongoita kunge munhu ari normal kukumba ikoko time yamamuti adzoke but during the break time isusu taiti kana kuti kuenglish class chaiyo taisvika vanhu vese class yese yakarohwa nembanje vanhu totanga kukanda mapapers kuna ticha so vokuda because havakwanisa kutirova lecturer vongoya voti everyone out kudetention. You see aeroplane papers. Yes, so it's something chekuti yes iye akopa right now which is good but munofanira kuramba muchiisa more effort kuti muchikopa ezoko mumonta to okay what is she doing pa free time yake ari kuita sei time yoyo anenge ari college yoyo ma free time yake ma classes ake ane ma lessons mangani per day anopedza what time after apedza college anoita sei anoenda kutown here anoita sei because even kutown kwaanoenda city center ikoko ndokunoungana tumagroups twemacollege students vachiita zvavanoita ndo zvataita isu taipedza kana 3 p.m. toenda kutown tiri as a group toungana kana pamaclock tower toita zvatunoita kuma7 toenda because tichiziva kuti kana kuti curfew is 7:30 or 8 p.m. You sound like my best friend. You see so yeah ndo contribution yemwe yanachidongokupa izvangu sisimeli. And right. Thank you very much, Jakaomba. Thank you, Estella. And Sisimeli, just to add to Sisi Glam, right now there's a new thing. A lot of people are looking at balloons.
But we have balloons where they just, I don't know what I need to say because I don't do balloons, so I wouldn't know. But I need to my balloons. By the time you get home, these people are as sober as normal. They're sober. Yeah, anyway, thank you very much, Glenn, for that one. I will have to definitely look out and put that up here. Chingopedza up nasino tuvata yave mumphone. Msadaro wana wangu sisimeni. Hapana choice wena up here nasino tondonongonongo. Hapana ere zvokuti unogona kuisa vasingazivi uchinyatsa kuona. Aiwa, no. Munopedza mazvipinza depression mega because anenge achinyora kuti how do I date a black boyfriend? How do I date a white boyfriend? No, zvipa depression mega. Because zvachozisiyana nazvo. Just the bits and pieces. What you don't want is them to be dating older men, dating for money, dating for things. You don't want them to do that. And I know she's mentioned Shakira, and I'm so glad that she has. And Sisimeli, Shakira's journey that she's going to go into, it's not going to be an easy one for you because she's transitioning into being an adult, a semi-adult. She's going to think she knows everything. When I go Africa to make up to her and everything else, you know, she's a pretty girl. People are going to it's not chips. Men are gonna be like, oh, hello baby, hello sex and everything else. Those things are gonna happen. You see, imagine you are there and that's happening. Imagine when you're not there. How 10 times, like Sister said, there's those little breaks. What are they going to be doing in those little breaks? Moving to her. But do you know what, Sister Melly? It's part of it. It's part of life. I'm here now. I've been through it. And I know they was talking about uni. Uni doesn't make, when you've gone to uni, it doesn't make you everything is settled. Uni is even worse. Simele kunevanhu vekuyuni vekuzvoni anokwira nevarume 5 in one night akadhakwa paralytic because alcohol is that cheap. Vodka bottle is 15 pounds. Smear of vodka is 15 pounds. Paralytic, as you won't remember. And you'll be like, it's fine. YOLO. You only live once. So it doesn't stop. It really does. It really, really, really doesn't stop. A question because obviously I'm a believer and I believe and everything else, right? My mom always prays for me. Hence the reason why I'm the way I am. But sometimes I'm not a prayer person, and I seem to only turn to God when I need something. Don't get me wrong. When that time when I turn to God, I always get what I need. I always eat. But on a day-to-day basis, Sisimeli, after about end of church. I don't pray. Sometimes I feel like Mama wanted to force her. I'm like, why are you forcing me? If I want to pray, I want to pray. But when I'm in problems, don't get me wrong, I'll pray and I will get my results. Every day. Yes, but when I was growing up, I was forced to pray. I was forced to pray. I didn't believe in God then. I was just forced because it's something that I grew up in. And then I had to believe it by force, by fire. Just because you believe it, Sisimeli, it doesn't mean that the kids believe it. We're just doing to abide to your rules. Sisimeli, we're not going to namata in 20 minutes. Thank you, Jesus. Amen. Amen, Jesus. Thank you. Amen. But my mind is completely somewhere else. The reason why I'm saying that is because I've been there and at some point I'm always there as well. Sefa mashoko shao chisirirawo pamwe unotikwidza bp tikasara tapinda matira nebhutsi itawo zvimwe uchijamba unozotudza rimwe dheisha ukada ngopedzera zviteka 1 tinodonha nebp kufa kuti fii chaiko. But ndinoda kuti imimi mutibatsirane because I want to know because imimi okay. Hello. Hi, Sister Nelly. Yes, hi, how are you? I'm
Okay, thank you. I've been listening to the live on and off, and I just wanted to give my small contribution. Again, I think my brother came when he was less than 5 years old. And then I was around 8. So I did primary school, secondary school, uni, and just to give you a bit of hope, it's not all. We grew up. I grew up in Walthamstow, and I think I hate to say she was E17. so it's not all doom and gloom. As parents, you instill certain values in us, but we won't appreciate it until we're somewhere else, until we're a bit more grown. Just like what Hayes was saying, at uni, a lot of things happen. College as well, a lot of things happen. And school, a lot of things happen. But as parents, while we're you'll remember those things. So what I just wanted to encourage you guys as parents, don't give up. Keep praying, and also remember the values that you had as children, because like he said, nothing is new under the sun. As and stuff, but you'll come to a point in life where you will remember or you remember that it will really touch you, and wow. So I just wanted to encourage you, because that was my experience. Even when I ended up with uni, yes, I ended up with church, and what I hate to say is true. So when I end up with church, because that's the rule of the house. I see when you get to some situations, that's when you remember or even how to pray. You remember the man by Namatachi to say, and you follow those footsteps. So even Kanamukasan Squeaker is Roji, or if they don't seem like there's a going and stuff like that. But right now, my mom's my best friend. Yes. They say even in the West, and just kind of the West and 100 young. They say the my gang, East London, the my gang. I think Hazel mentioned she watched someone get stabbed. And a few of my friends were stabbed, killed. My mom got a GC because I was very good to go on decision. Go college, a few people mentioned EMA and Gary, Maria Ipoa, and Ashford. When you attend college, I never saw it because I banga score. Like I said, it will catch up with you some way, somehow. And usually I had to mention nursing. Nursing saved my life. Or saved me as a person. Because go college in that I see that from that nursing, I've progressed into a really, really good career, not doing nursing, but there's always a starting point and there's always a second chance. So just to give you hope, but we just maybe don't understand at that time. And another thing, my last point is identity is so important. Because you get that confusion. I don't know if anyone else gets it. So there's that confusion, but one of the advice I got from my uncle when we were in primary school, go to teach your children your own culture. They'll appreciate it later on. And that having that identity will really help, because you're grounded in something. You have firm beliefs and values in something. And knowing that you're an immigrant, don't get too comfortable thinking you can play about with the British kids or with the white kids, because our passports can be taken away at any time. So just having that grounding as well will really help them. That's something that helped me as well. So that's just what I wanted to say. Thank you. Kola, before you go, I just want to have a conversation with you, because me and you sound like you went to the same college as me. But anyways, in E17, so we'll keep it that way. No, it can't be the same. Mine wasn't in London; it was in Essex. Oh, I thought you went. I went to. No. Okay. I lived in Walthamstow. I went to a school in Walthamstow, but my college it wasn't in East London. Oh, you might have gone to the same school as me, but anyways, let's move away from that. Kola, you said Kudujoni, your identity. When did you really realize about your identity? Because at some stage, me, personally, I didn't even, when people ask me, I never even said I was Zimbabwean. I refused to call myself a Zimbabwean person. I refused, because I was now part of those people that I was chilling with. I was part of those people that now, yes, I'm a proud Zimbabwean. I'm a proud Zimbabwean 90% half of the time. But
prior to that, I was never a proud Zimbabwean. Why was I never a proud Zimbabwean? Is because I never really knew about Zimbabwe. That's number one. I was living in the UK. There was never a lot of Zimbabweans. When did you actually realize you were a Zimbabwean? Because in my teenage years, I never acknowledged I was a Zimbabwean. When I went to college, I never acknowledged I was a Zimbabwean. When I was at uni, I never acknowledged. Now I'm older, in my 30s. That's when I'm like, yes, I'm a Zimbabwean. Yeah. I think it's there because there is a point. Because looking back, before whenever they were not a stage check, why took I don't talk to choose the music, the other 3 months, I told one that said to my friends like I wouldn't kill you. We shall go mira also for the can get my music here. Someone could almost have I got one that said to my friends. If you don't want to come and pick me up at school, shouldn't take a doyen poem, I'm going to the music here, up. So I was not to do so I think if that's where I think personally from my experience and from seeing my cousins, I'm quite younger than in because Panama in 6 months. There was a time, not me, I don't know, I was just different, but there was a time, and it goes with trends. There was a time, even Anja's young, I can change a zita. And a zita reshona, go change a zita, go repair a shirung. But you could do that, Urikunze, but didn't mumba. Shona all the way through, Zimbabwean through and through. Chirungo, like we stopped speaking English at the door. No, but I made out English, but it was Zimbabwe through and through. But with time and maturity and growth, that's when they appreciated culture. You might not appreciate it at a certain age. I see Wakura, appreciate and to actually start to understand it, what does my identity mean. So I get it, and a lot of my friends did it as well. And they understand me, yeah, Shona. But on your pakoti, as in Zimbabwean, South African, a lot of people do it, and I think we get it from adults as well. There's a lot of adults, and on your pakoti, South African and whatnot. But I think I did. Accent it doesn't matter. Okay. They'll get to a point in life where you appreciate Kwakabra. Even as long as I think as parents, but as long as you tell them and give them that training, Mumba, it's up to them. So for me, Hazel, to answer your question, for me, from when I got here, I'm a Zimbabwean, and I think as a girl, I got bullied a lot because I didn't used to keep hair. Because Zimbabwean, I turned to go get one So I was bullied. People would be like, "Oh, why is she wearing? Why is that boy wearing a dress?" I got bullied at school and at church. So I think that gave me a bit of a resilience as well. But identity-wise, from home, I always knew good and dream Zimbabwean, and my mom never let us forget it. So it's like you always know, but whether you show it on the outside or when you actually start to embrace it and appreciate your culture, that's different. But from working with a lot of young boys in gangs, identity is the massive factor, because look at my Asians compared to us. My Asians, they never forget their culture. Even they don't forget their culture, they don't forget their religion. But it's just in this, Okay. Sister Mary and Kola, I want to ask you guys, Sandra, do Zimbabweans actually really have a culture? What is the culture that we all have that we can? My Asians, at least my Asians, my Muslims, and they will do this certain thing and certain. What culture do we have as Zimbabweans? I think it starts from language. One of the things that I found so funny, even go airport, you go Zimbabwe, especially traveling during my holidays, the amount of Zimbabwean kids, I think I go no language, that don't speak like
like parents are sometimes, no offense, but people will be struggling to speak English with your own children. I think it starts from something as simple as that. And then, of course, food and all other things. I think we do have our own culture. Like just how we live with other people and just respecting elders and all of that stuff. We do have our own culture. I don't think we don't not have a culture. We do, even if it's just as simple as language. Madam, accent manyamalisha nayo ndikona nonga modzera kona moto shingirira kuzodiwa zvakanaka kagozi jange ndichitsvina chi-accent. Kola, I'm going back to you. Sorry, we're going to bring this culture back. You mentioned one thing. You said when you first came here, you were bullied. Can you tell the experience? What exactly, you know, when you were saying you were bullied, what do you mean you were bullied? Because Sisimeli, her younger baby, and a lot of friends. And when I was having a conversation with her, I said to her, you know what, sometimes when you have a lot of friends, it stops you from that bullying circle because you're the popular girl. So can you try and explain, you know, what bullying means or what bullying looks like in this community? Yeah, of course. So when I first started, I think my story, as a teenager, because when I left, by the time I left primary school, going into secondary school, I think I commented in the comment section earlier, because it's better you instill values in them so they be the leaders. Even they're leading that friendship group instead of doing things to be able to fit in. But in my bullying was obviously and people knew we were African, and I think you can tell from my accent, but you know, before we came. So I was black, and I was called an alien. When it came to even when it came to children sitting together, that African monkey, no one wanted to be associated with me, and I was just isolated. Okay, Kola, before you go to the church part, I want the school part. What exactly did you experience with Koro? That's what I want to know. I want to know the stuff that you indulged when you was there. The things that they said. Did they hit you? Did they pull you? Did they try and grab your chair? How did you? I know, but Sisimeli, I want you to understand the kind of bullying that these people will say. And even somebody tried that one time that they tried to beat me, and I beat them so bad. So it went from being an alien to being an African baboon. And you know, you would walk in or no in the classroom or something, and everyone just looks at you and starts laughing. Yeah, you don't know why they're laughing. When it comes to my groups, like group work and stuff, no one wants to sit with you. It's either they'll all move when you sit. So some of it is very subtle. And luckily back then there was no social media like there is this time. But back then, I don't know if you remember, Hazel, we had MSN Messenger. Yes. And MySpace. For the days of MSN Messenger, and then it went on to BlackBerry BBM. On MSN Messenger, my status is about you, the African baboon, blah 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 blah. So that's the kind of bullying that I got. But I think for kids now, what I'm hearing is a lot worse, because you'll be bullied and then on social media you're still bullied, so you never get a mental break from that bullying. So that's a lot worse. At least I knew that when I come home, I'm not being bullied anymore. Okay, I have a bit of a break. I've got another question. My last question for you. When it comes to friends, is it the quantity or quality of friends? Because Sisimeli's younger child has got a lot of friends, and she's got, obviously Sisimeli's not happy with it, but she's got a lot of friends. Is that okay, or is it just the quality of friends that she needs, and why? Through her growing up, she's 11 years old. I think it's definitely the quality of friends. The quality, there's nothing wrong with having up to 100 friends, but as long as those quality of friends are good friends, and you as a person, even as adults, we can have a lot of friends, but don't be swayed. I think that's the most important thing we need to teach our children. No matter who you come across, or no matter what friends you have, don't be swayed. Know what you stand for. And that gave me, for me personally, when I got to secondary school, I was one of the popular ones. And I had a massive friendship group. The whole year was my friends, because
because I knew what it was like to be bullied, I didn't want to do that to anybody. And if I saw someone being bullied, I'll come for you. And that just made me popular. But even in my big friendship group, I would see my friends smoking. That's when by year 8, 9, I would see friends smoking. Year 9, I don't know what happens in year 9, but that's when boys become a problem. Well, back then it was for us, it was year 9 that boys became a problem. And I would see my friends going off with boys and whatnot, but because of the home training that I had, I knew the boundaries. I knew where to draw the boundaries. And my mom, she's a nurse as well. I shunned on my long days and stuff to a point where I'll be the one coming home, no boily somebody and stuff like that. And I think that's just things that we were taught from young and things retired with Zimbabwe that we just carried on doing, the kind of raising that we had, if that makes sense. Yes. All right. So I don't think there's nothing wrong with having a big friendship group, but just know what you stand for and know where to draw the line. Okay. My last thing that I'm going to ask you, what would you say to your younger self? This is now to a younger person that is looking up to you and saying, okay, Sisi, tell me how to live my life. What would you say? To my younger self, I would definitely say be confident. Believe in yourself and never doubt yourself. Those are the things that I want to teach my children, because even though on the outside I was very confident, I came across very confident, but you know, every girl, you have your own self insecurities and stuff. So those are the ones that I want to say, believe in yourself. And I think from looking at Kelly and Shakira, I don't think everybody's got insecurities, but they've seemed like very confident girls. So that's what I would say to myself, is just believe in yourself, be confident, and go for your dreams. That's all. And what and know how to manage money. The last one. What advice would you now give to Sis Melly? Because she's brought her kids over to the teenager and the younger baby. What advice would you give to her? Because you've both experienced both stages. I think to the younger one, watch the friends. Watch the friends. Don't be too strict, but know where to draw the line as well, and just carry on. Mavali is Mami now, or before you came here, just carry on going the same way. Keep teaching them, both of them, how to pray, even when they don't want to. Keep involving them in prayer, because like I said, there'll come a time whether you've gone to uni or wherever. With the younger one as well, it's going to, I'm sorry, Simeli, but it might get worse before it gets better. When it comes to phone and stuff, the idea of gymnastics is a really good idea. But even Mama Group Satchel, my sports satchel, let her know that she can talk to you about anything, because there's a lot of grooming, you know, from adults as well. So just keep an open channel. And Musanyanga Vunduka, if she tells you anything that's really extreme, because Mukanyanga Vunduka, she'll keep some things to herself. And with the older one, start to trust her a bit more and treat her more like your friend. But always let her know the boundaries as well. That's what I would give, the advice that I would give. Thank you so much, Kola. Thank you for answering my questions. Thank you, girl. Thank you very much. Thank you very much. Thank you, guys. Thank you. Bye-bye. All right, so back to Angura. I think what we need to do, let's make a date. Okay. We said Friday night, yeah? Yes. Friday night. But it's okay. Friday night, tikatanga even the 9. 10 it's Africa. Then we have guys, you go guys and tell your friends and to a emotional Friday and it's what you're going through. Not guys are going to do it in the dark. And reason being free as you know, munango mainda zvake, you know, just us being comfortable murima imomo munaitara zvanenge achida. Then Saturday Saturday guys imimodza vana venyu ma 11 years and above andika iyezo kuchamudeedza pano naune ndakangozvinyararira andika moya nevana guys motanga mandiconfirmera before auya palive so that tinotambisa time yake so that she comes here oita program iyo ine isi tangonyarara hedu guys, we don't know anything. Tinenge tangozvinyararira iyezo vachita nyaya navo vachifona in vachitaura navo vachiita sei andimona saka yezo you ought to be having 2 phones that day because they are going to because vanofondera
Vanofuna phone queen because I can hear because in Okay. the was stuck. So All I'm right. able to hear. Yeah. Okay. All right. Okay. No problem. So yeah. Chase a number at Nanzi. Saturday, Friday at 9 kunoku UK. That is 10 zeko Africa. Saturday, I mean, you tell me comfortable for kids. I think that should be not money. No But Muscat. Mascat, I think I think it's okay, at 6. I think what's 6 or in the morning? No. I think in the morning. 6 in the night. No, when you got 6 is already when you got okay. Okay. I'll WhatsApp you and everything. No WhatsApp your number. And I'll keep in contact with you. Yes. So that you don't WhatsApp so that you can let's stick to this guy. So when I do they need help, it's one number we also need help. Maona the other side guys. I always tell people guys, tiri vanhu kusocial media ndikauya nechondichita nenichita zvode kuti ndozvandiri guys. No tikuita zviri kuitika panguva ipapo makana takuita chako chako zvelive zviri serious chako you tend to forget ndova yava kwachimbochaivhaira andimaona. So a lot of you guys don't kuti yes we love you, yes we like you, yes we love you, but mama kambomaka mwana muchiti haiti no mupei time dzidzai munhu matoziva kuti ane side iri kana mukamona basi tikomongoza aiwa ndezvekwane. It depends on the platform. I'm going to listen mother kuwa 2K. Yeah. No, madam. One thing that I've learned in UK so far is not to go to gatherings in Zimbabwe. Gatherings in Zimbabwe. Ndosa kwachona putting my break madam. Zvinoda iwe wajaira wane ma 20 something chakadaro uri muno. Kwatiri tiprega itimboletlega itimbomisa tongo market but tigaitite miss out. Tisiyane nazvo. Just to avoid a lot of things. For now, I'm just staying away from all these gatherings. It's not like the beginning, but you also, yes, but that's fine. So guys, we'll stop me. Thank you so much. God bless you guys. So thank you very much. You don't know what you have done. Thank you very much. Thank you so much. Thank you. Yes, Friday it is, guys. Friday it is. Yes, it is, Kelly. That's one thing that I don't see the usually keep away from gathering. 2, don't allow each and every moon. So guys, muvene usiku wakanaka guys, muvene usiku wakanaka. Basati vatenga matickets ava EcoBow. Muri kunzi tengai matickets enyu EcoBow ne Team Africa. Team South Africa function yavo vari kuti vasati vatenga madikiri matenga matickets avo hanzi tengai matickets enyu eBow. So guys, tosangana zvakare on Friday. Gift achaya nebhendi here kuya kupi kuzoridza takati anoenda kupage kwake anoridza kupage kwake kuitira macopyrights emasongs achatiudza kana kunoridza kupage kwake achatiudza kana kunoridza saka kutanga neFriday maadmin patinenge chiuya please nombera ume nelink ragift vanhu vanenge vatanga kutambira mopinawo link vanhu tichingokumbirawo tichienda takadaro bow i1100 rand anditika itai kuti vanhu muende munofara zvinofanzi zvine deadline risime zveisu zveyaiti zvebow yavo handisi kuziva kuti vakaisa deadline here. I'm not so sure if vakaisa deadline or not. I'm not so sure, but just pay in mari yenyu tenge titoripo totouyawo kuzosapota veSA ivavo anchimbo ndagarisa pano fibi ndagarisa ndozonogeza ndirare mangwana ndinoenda kubasa. I think handizivi bvunza maadmin. Okay, hanzi 7th of September due date. 7 September due date. Ndasingaziviwo 7 September due date. So guys, torara zvakanaka tobatana nemusi Friday esfadzi tobatana nemusi Friday andika emotional Friday padiaries guys. Emotional Friday moudza vana vadiki musauye zvenyu andika unless uri mwana mudiki akura mupfungwa ari kuziva zvakusangana zvo mulife zvakuda kuya kuzoshiya nevamwe kana muri vave mokari vekutuka please this platform is not for you. Friday musauye zvenyu zviri nani tiite tiri 20 zviri nani tiite tiri 20 emotional Friday ika vanhu vonyatsodurura zvakanaka tiri 20 ka tonyatsochema tonyatsorapana tiri 20 kudaroka and then we feel better and we go. Mozouyawo kana takutadze mujolo paberapo kana takutadze mujolo mozouya andika pane iyi Friday emotional don't come unless you wakura mupfungwa and you want to learn something ndo pauri kwasa kuti uwe
anditika. So guys, more rabwa tikatobatana muchirongwa from me to you. Take care of yourselves guys. Bye.